tinokutendai, tinozwisisa nekuziva Jehovha. Hakusi kugona kana kungwara kwedu, ahasi mafungiro edu Mwari, hakusi kuronga kwedu Jehovha, asi dzingori nyasha dzenyu Mwari. Tinokutendai for the privilege, oh God, chero yamatipa mukati mezuva ranhasi, kuti tipinde mukati meimba ino Jehovha, tigone kuzokunamatai, tigone kuzosimudza zita renyu, tigone kuzonzwa zvamunotaura mukati meupenyu hwedu. Mangwanani ano tinokutendai, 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 tinokutendai. Father, tinokutendai, Mwari tinokutendai, Mwari tinokutendai, Mwari tinokutendai, Mwari tinokutendai. Nezita raJesu, makafanira Jehovha kutendwa, makafanirwa Mwari kutenda. Zvamunoita zvakawanda, zvamunoita zvikuru, zvamunoita zvihombe, zvamunoita zvitsananguriki. Tinokutendai makuseni ano. Tinokutendai Jehovha, tinokutendai mutsvene wavatsvene, munoramba muri Mwari, hamushanduke Jehovha, muzita raJesu. Amen and amen. Amen and amen. Amen and amen. Toda kungodzokera pamberi pechigaro chaMwari. Hallelujah. Tingovarumbidza mangwanani ano. Hallelujah. Pane patinowanzokunamata tichingokumbira zvakawanda. Hallelujah. Mangwanani ano toda kuenda pamberi paMwari tongovarumbidza, tongovaudza kuti Mwari makanaka, tongovaudza kuti muri Mwari vakatendeka. Bhaibheri rinotiudza kuti there are 24 elders. Hallelujah. Vanotaura day and night pamberi paMwari. Hallelujah. Vachingoti holy, holy, holy. Hallelujah. Vachingoudza Mwari utsvene hwavo. Hallelujah. Isi tinotadza kungorumbidza Mwari for a few minutes. Hallelujah. Takoshesa kukumbira stereki. Hallelujah. Mangwanani ano toda kungorumbidza, toda kungovaudza kunaka kwavo, toda kungovaudza ukuru hwavo, tongovaudza kuti vari Mwari hakuna mumwe. Tinoziva kuti tinogona kukumbira zvakawanda, tinoziva kuti tine zvakawanda zvatinenge takatakura, but patinorumbidza Mwari, Bhaibheri rinobva rati Mwari ndiMwari vanogara murumbidzo dzavo, uye rinoti when the praises go up, his blessings they come down. Hallelujah. So this morning we just want to go back before the Lord. Tongoti Mwari makatinakira, Mwari makatikoshera, Mwari munotigonera. You are Jehovah, you are God, you are Elohim, you are El Shaddai. Re kalamando, ri lavakayandelelevo sakata, re lamandelelevo sika, rianda la lava usukutumandea, re lamandaya katanaya lira antelelevosa, rakanaya likana, rikanaya, rikanaya, libre antelelevosika, ramamandelelevosa kataya, re mamaya nia ketelelevosa, re kakatia likanaya mandololovosa. Baba nezitara Jesu. You are God, you are wonderful. There is no one that is like you, oh God. You are God, you are Father, you are Maker, you are King, you are the Rock of Ages, you are the Rose of Sharon, the Fountain of Living Waters, the Lily of the Valley, the Root of David. There is no one that is like you. There is no one that compares to you. There is no one that measures to you. You are Jehovah El Shaddai, Jehovah Jireh, Jehovah Rafika. You are Jehovah Nissi, Jehovah Adonai. You are Jehovah God. We exalt you, Mangwanani Ano. We shout, Abba Father, you are worthy. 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 You are worthy. You are worthy, Lord. You are worthy. You are worthy, Lord. You are worthy, Lord. You are worthy. You are worthy, Lord. You are worthy. You are worthy, Lord. You are worthy. Mangwanani ano mtsweni. Tunokuti muri Jehovah makanaka. Makatinakira changamire mponesi, makatinakira wedenga, makatinakira ishewe madzishe. Muri Mwari vakatendeka, muri Mwari magona zose, muri Mwari vanotikundisa, muri Mwari Jehovah, you are God. We exalt you, we magnify you, we exalt your holy name, for there is no other name like your name. Your name when it's called, even the demons they tremble. Your name when it's called, sicknesses they vanish.
Your name, when it's called, even the sicknesses, they move away. Your name, when it's called, lives are transformed, lives are renewed, lives are revived. We lift your name on high this morning. We exalt you. We lift your name on high. We elevate you. Relevosika rakatalaya mandololobosa rilabashikaya remandololobosika reketelelebosa kataya mirete minde miena rakapatalakayande relabosikaya rilabayande rilabaushika remandololobosikaya rekatalalabahande lelebosika rilebosika rianda rabataya Boska libre ke diaba hasoya mando ke diaba hasoya rekapatala kayande reterebosia rikatala labahande lelebosa rikaya mando lelebosika rekatala mandele bosia rianda labausukutumayande marakata la ya mando lelebosa kata rekatala la ya mande marakatanaya rikatala labasakataya Rekakatanaya, Marakatanaya, Rilabashikaya, Merikanaya, Marakatalamayandolobo Sakata, Merakatanayi Kanaya Lakaya, Retelebo Sakata, Remandolobo Sika, Relabashika, Relabausukutumayandea. We thank you, Spirit of the living God. We exalt you. We magnify you. We lift your name on high. You are Jehovah. You are God. You are the way maker. You are the miracle waker. You are the promise keeper. Light in the darkness. You are the God that makes a way where there is no way. You are the God that makes a river in the desert, oh God. You are the God that steps in when men bakapererwa. You are the God that shows up. Patinengeta kumirwa. You are God. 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 You are God, the King of kings, the Lord of lords, the Lion of the tribe of Judah. You reign, oh God, you reign. You reign, oh God, you reign. You reign, you reign, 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 you reign. You reign, God, you reign. You reign, you reign. You are incomparable, God. You are immeasurable, God. Akula Jehovah ngafananiswa nawe. Akekho nkosi ongalinganiswa nawe. Akekho nkosi ongalinganiswa nawe. Wena uyinkosi uphakeme. Wena uyinkosi umnini mandla onke. Wena uyinkosi uhlezi ngaphezulu. Akekho ngafananiswa nawe. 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 We thank you, Jesus. We thank you, King of Kings. We thank you, Lord. We thank you. We thank you, Lord. We thank you. We thank you, Lord. We thank you. You remain good. You remain faithful. You remain kind. You are so gracious. You are so gracious, so loving, so kind, so faithful. We thank you, Lord. Tunakutendai Mwari. Tunasimudzira zita renyu. Tunasimudzira zita renyu. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Hallelujah. Amen and amen. Amen and amen. Toda kudzokera pamberi paMwari tungonamata. Hallelujah. Gore richiri kutanga tiri muna February. Hallelujah. We are still doing what is called laying a foundation for the year. Hallelujah. Toda kunamata kuti gore rino Mwari tibatsirei. We want to pray against the spirit of complaining and murmuring. Hallelujah. Kungo complain so sometimes when not even necessary. Hallelujah. Situations, the situations they happen, but sometimes there's no need to complain. Hallelujah. Tinongo complain, and sometimes when we complain, not sometimes,
all the times when we complain, hallelujah. Because when you complain, there is nothing that changes really. When you complain, you are simply wasting your time, because the time that we use to complain is the time to find another way. Hallelujah. Patinoverenga Bible in the book of Joshua, chapter number 10. Hallelujah. Joshua, they were in a war with the Adonizedek and the other 5 kings. Hallelujah. God had promised them victory over this war. Hallelujah. Saka pano swika a time Joshua pano tarisa ona kuti no, the sun is about to set. Hallelujah. Apa hondo atisatawina. Hallelujah. Ano swika pano realize kuti ndikangoreketa zuva richivira tisati tawina hondo hii. Hallelujah. Ndokona kurasikirwa ne victory. Hallelujah. Instead of complaining, Joshua mira in the presence of the Lord. What the sun stands still over Gibeon, hallelujah, and the moon stands still over the valley of Aijalon, hallelujah. Ne moon mira for almost a full day, hallelujah. Kuswika ba wina ba a victory, ba realize the victory, hallelujah. Amen and amen. Amen and amen. Ndikafunga ndikati, what if Joshua paakaona kuti zuva rakavira akakatanga kucomplaina kuti, but God, you promised us kuti tichawina. Why is it that the sun is setting and we are still fighting, and still when it gets dark the people will get away, vanogona kutiza kana kuwanda. Hallelujah. But hana complain. God revealed to him another way. Hallelujah. Saka gore rino, we just want to pray kuti Mwari tibatsirei patinosangana nezwa tisingakwanisi kumiririra. Hallelujah. Instead of complaining, tigone kumira in your presence. Hallelujah. So that we may receive a revelation. Hallelujah. What can we do going forward? Hallelujah. Never complaining, you do not get anything. Hallelujah. Complainers are not obtainers. Hallelujah. When you complain, you are simply explaining your situation for no gain. Hallelujah. So katata kuna mata mangwana ni ano kuti Mwari tibatsirei gore richiri kutanga kudai ndidzidzisei ndirege kucomplain. Sometimes complaining is not even necessary. Hallelujah. Paul na Silas vakasungwa. Hallelujah. Vakasungirwa shi. They had delivered a girl from the spirit of divination. Hallelujah. Saka to them, even to anyone, that is not something to be in prison for. Hallelujah. But instead of complaining, would say it as sungwa. Hallelujah. Bible rinotuza kuti they sang hymns and psalms in the midnight, but chirumbitsa Mwari. Hallelujah. Until God agabaitira another way in that prison. Hallelujah. Saka instead of complaining, let us pray that God, may you help us to stand in your presence, that we may have a revelation of how we can handle the situation. Hallelujah. Let us go before the Lord. Tichinamata. Baba nezita ra Jesu tadzoka zwekare pamberi pechigaro chenyu chenyasha. Muri Jehova munakatinakira. Muri Jehova vanoita zvinhu. Tinouya Jehova nemoyo yedu mangwana ni ano. Tinonamata against the spirit of complaining, oh God. Tinonamata against the spirit of complaining, oh God. Tinonamata against the spirit of complaining, oh God. Visai kucomplaina mukati meupenyu hwedu Mwari. Visai kucomplaina mukati meupenyu hwedu Jehova. Patinosangana nema situations that singanzwisisi. Patinosangana nema situations that singazivi Mwari. Tigone sei, tigone kumira muuvepo hwenyu. Tigone sei, tigone kusika Jehova your counsel. Tigone sei Jehova kugona kutsvaga zvamunoda kuti tiite panguva iyoyo Jehova. Nezita ra Jesu visai mweya wekucomplaina. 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 Mangwana ni ano tinoramba mweya wekucomplaina. Tinoramba mweya wekucomplaina. We rebuke the spirit of complaining. This morning we rebuke the spirit of complaining from our lives in the name of Jesus. We rebuke the spirit of complaining. We reject the spirit of complaining. Nezita ra Jesu, complaining, I denounce you in my life in the name of Jesus. You spirit of complaining, I denounce you in my life in the name of Jesus. You spirit of complaining, I rebuke you in the name of Jesus. You spirit of complaining, I reject
reject you nezita raJesu. You spirit of complaining, I denounce you nezita raJesu. Mweya wekucomplaina ndinouramba mukati meupenyu hwangu nezita raJesu. Mweya wekucomplaina tinouramba nezita raJesu mukati meupenyu hwangu. Tinongonamata mweya mutsvene, tibatsirei in this season. Mwari tibatsirei tigone kumira in your presence, tigone kutsvaga chiso chenyu Mwari, tigone kureceive a revelation Mwari yekuti Jehovah, how do we maneuver patinenge taremerwa, yekuti how do we maneuver patinenge tanedzwa, how do we maneuver patinenge tasangana nezvakaoma, how do we maneuver patinenge tasangana nezvinorwadza, how do we maneuver when things happen not the way that we expected, how do we maneuver? Tigone kutsvaga kubva kwamuri Mwari, tigone kumira kunzwa zvamunotaura muzita raJesu. Tinotenda Jehovah, tinokutendai Mwari, in Jesus' wonderful and mighty name. Hallelujah. Amen and amen. Amen and amen. Toda kudzokera pamberi pechigaro chaMwari chingonamata. Hallelujah. We want to pray. Kana if you are a mother or a father, toda kunamatira vana vedu, their associations. Hallelujah. Kana uri muyouth, uri teenager or whatever level, chiziva kuti uri mwana, toda kungonamatira our associations. Hallelujah. We live at such a time yekuti pane zvakawanda zvinoitika. Hallelujah. And associations are the one of the most influential things. Hallelujah. Unogona kutorera mwana zvakanaka kumba, uchitomuziva akanaka achitoita zvakanaka. Hallelujah. But paanoenza kunze uko anosangana nevanosangana navo vanogona kumushandura. Hallelujah. Toda ngovanamatira vana ava tovakavha neropa raJesu kuti Mwari vapei ma-associations anovasimudzira, godly associations, associations that will grow them, associations achaita kuti vave vanhu kwavo. Hallelujah. Tikaverenga Bible in the book of 1 Samuel, hallelujah, rinotiudza kuti after Saul azodzwa naSamuel. Hallelujah. Samuel anomudza kuti you meet 2 men, then pamberi wozomita 3 men. Then there is a time panoti when you approach a Gibeah, when you are about to approach that time, you will meet a procession of prophets. Hallelujah. Then the Spirit of the Lord will come upon you, then you will prophesy among them. Hallelujah. Ivesi pandakaiberenga ndakazwisisa the power of association. Hallelujah. Saul, when he associated with the prophets, hallelujah, akaprofita. Hallelujah. Saul was not a prophet. Hallelujah. He was not a prophet. He was not a prophet. Hallelujah. But Paka Sangana, when he associated with the prophets, hallelujah, the Bible tells us that he prophesied. Hallelujah. There is power in association. Hallelujah. Over association brings assimilation. Hallelujah. Which means hallelujah, there will come a time whereby their daily habits, their daily culture, hallelujah, it also becomes normal to them and it becomes a part of their lifestyle. Hallelujah. Bad company corrupts good behavior or good character. Hallelujah. So that hallelujah. Even says as seven hallelujah, because we also associate with people. Hallelujah. May you handle our associations. Hallelujah. Tipema associations are not simudzira. My associations are not gonesa kufamba muumwari. Hallelujah. My associations are not gonna kuunza zwakanaka kwete zwakaipa. Hallelujah. Let us go before the Lord tichinamata. Baba nezita raJesu. Tinodzoka zvekare pamberi pechigaro chenyu chenyasha muya mutsvene. Muri Mwari Jehovah, you never tire of our wails, nor our cries, oh God. Toda ngonamata mangwanani ano Jehovah, tichingoti Mwari, tibatsirei Jehovah with our associations, oh God. Vanhu vatino associate navo Mwari, vanhu vatinosangana navo Mwari. Tigone say Jehovah for us to meet godly associations, associations that will build us, associations that will grow us, associations that will groom us, associations that will make us to be better people. Baba tinoramba ma associations Jehovah are not corrupt. Ma associations
today. Mugore rino, may you give us godly associations. Mugore rino, may you give us fruitful associations. Mugore rino, tipeima associations akatinakira. Tipeima associations akatinakira. Tipeima associations akatinakira. Ma associations Jehovah anotiendesa mberi. Ma associations anotiendesa kwatinofanira kuenda. Anogona ku align with our destiny. Anogona ku align with our purpose. Anogona ku align with our mandate. Anogona ku align with your will. Anogona ku align nezwa mnoda kuchiendesa. Nezita ra Jesu Mari tinonamata. Ma associations akanaka. Ma associations akanaka. Ma associations akanaka. Tinokutendai Mwari nekuti muri Mwari vanotigonera. Muri Mwari vanotiitira zvakanaka. Tinokutendai, tinokurumbidzai. Tinosimudzira zita renyu Mweya Mutsvene. Muzita ra Jesu. Hallelujah. Amen and amen. Amen and amen. Lastly, I just want us to pray for today's service. Hallelujah. Amen and amen. Zwawato uya pano mukati mezuva ranhasi for wato declare. Hallelujah. That you are not going back the same way that you came in. Hallelujah. Kuti Mwari pamunofamba mukati meservice yanhasi. Hallelujah. Batai nehwangu upenyu. Hallelujah. Pamunoropafadza vamwe. Hallelujah. Musandifura Jehovah. Pamunorapa vanorwara. Pamunoblessa vamwe. Musandifura Jehovah. Ndirangarireiwo. Hallelujah. This morning, Tongoti Mwari, we lay down every man-made program. Hallelujah. Tongoti Mweya Mutsvene minister in this place. Hallelujah. Minister kuvana venyu. Hallelujah. Minister kuvana venyu vauya pano. Hallelujah. Vakaremerwa ngavaviswe mutoro. Hallelujah. When the earth shall say there is a casting down. Hallelujah. We shall say there is a lifting up. Hallelujah. Service in we surrender it to you. Have your way. Have your will. Itaizwa munoda Mwari ne upenyu wedu. Itaizwa munoda Jehovah ne program yepano. Itaizwa munoda with everything that concerns this service. Ngati namatei Mwari ne zita ra Jesu. Tinouya zvekare pamberi pechigaro chenyu chenyasha. Tichingonamata kufurikidza ne service yanhasi. Tinokutendai nokuti matotiudza pano Mweya Mutsvene. You have granted us the privilege to be in this place this morning. Oh God, we know hakusi kugona kwedu kana kungwara zwatauya. My God, we understand that we are not here by accident. We are not here by coincidence, but we are here because you had already orchestrated this moment, oh God, in the name of Jesus. You had already preserved us for this day. You have preserved us for this particular service. Tinonamata mangwanani ano Mweya Mutsvene. Sangana inesu mukati me service yanhasi. Sangana inesu patichanyengetera. Sangana inesu Jehovah mukurumbidzwa kuchaita mukati mezuva ranhasi. Wonekwai Mwari muchifamba. Wonekwai Jehovah muchibata basa. Vanorwara ngavapore Mweya Mutsvene. Itai kuda kwenyu mukati menzvimbo ino. Tinosarenda this service in your hands, oh God. We pray that you may have your way. We pray that you may have your way. We pray that you may have your way. In Jesus' mighty name. Atirambe tichiomberera mama wachigara pasi. Muzita ra Jesu, muzita ra Jesu. Tisvike patinomhoresana, tikwazisane, tivhunzane mufaro muzita ra Jesu. Amen. Unonipisa mumoto Neba muromo weshumba Matambudziko angu mazhinji Unonirwira mawose Ugondikunisa zvose Maitiro yenyu ndiyaya Maitiro yenyu ndiyaya Maitiro yenyu ndiyaya Maitiro yenyu ndiyaya Unodaro nerudo Unonipisa mumoto Neba muromo weshumba Matambudziko angu mazhinji Unonirwira mawose Ugondikunisa zvose Maitiro yenyu ndiyaya Maitiro yenyu ndiyaya Maitiro yenyu ndiyaya Maitiro yenyu ndiyaya
nerudo unonivisa mumoto nepamuromo weshuma matambudziko angu mazhinji munondirwira pawose munondikundisa zvose maitiro yenyu ndiyaya maitiro yenyu ndiyaya maitiro yenyu ndiyaya maitiro yenyu ndiyaya munodaro nerudo munondipisa mumoto nepamuromo weshumba matambudziko angu mazhinji munondirwira pawose munondikundisa zvose maitiro yenyu ndiyaya maitiro yenyu ndiyaya maitiro yenyu ndiyaya maitiro yenyu ndiyaya munodaro nerudo munondipisa mumoto nepamuromo weshumba matambudziko angu mazhinji munondirwira pawose munondikundisa zvose maitiro yenyu ndiyaya maitiro yenyu ndiyaya maitiro yenyu ndiyaya maitiro yenyu ndiyaya munodaro nerudo munondipisa mumoto nepamuromo weshumba matambudziko angu mazhinji munondirwira pawose munondikundisa zvose maitiro yenyu ndiyaya maitiro yenyu ndiyaya. Jesus, hallelujah. Marikufara chete mawoko munenga. Give me a J. Oh, why? What do we have? Joy. There is joy in the mighty name of Jesus. Singing and dancing in the mighty name of Jesus. Up. Jesus. Hallelujah. Amen. Glory to Jesus. Lord, you are good and your mercy is forever. Mawoko kuna Jesu. You are good and your mercy is forever. Hallelujah. Lord, you are good and your mercy is forever. Hallelujah. Yes, you are good and your mercy is forever. Hallelujah. Jehovah, You are the Most High. Jehovah, You are the Most High God. Jehovah, You are the Most High. Jehovah, You are the Most High God. Jehovah, You are the Most High. you are the Most High God. You are the Most High You God. are the Most High God. You are the Most High. You are the Most High God. You are the Most High Oh, God. Jehovah, You are the Most High. you are, you are, you You are are. the Most High Yes, you God. are the Most High God. You are the Most High. You are the Most High God. You are the Most High Lord, you are the Most High Oh, God. you are the Most High. The Most High God. You are the Most High God. Jehovah. You are the Most Yes, you are the Most High God. You are the Most High God. Jehovah. You are the Most High. Yes, you are the Most High God. You are the Most High. Yes, you are, you are, you are. The Most High. You are the Most High God. You are the Most High. Yes, you are, you are, you You are. are the Most High. You are the Most High God. You are the Most High God. Dance for Jesus. Yeah. Yeah. Mururuna muritakuna just. Shona Service.
Most High God. Jehovah. You are the Most High. You are the Most High God. You are the Most High. Lord, you are the Most High God. You are the Most High. Yes, you are the Most High God. You are the Most High. Lord, you are the Most High God. You are the Most High. You are the Most High God. You are the Most High God. Dance for Jesus. Hallelujah. Chingomberera Jesu maoko timbona. Somebody clap hands for Jesus. Somebody clap hands for Jesus. Kada kufara Jesus chingoweva maoko timbona so. Just wave your hands for Jesus, somebody. Munesiba muro para Jesu. Imo munesiba muro para Jesu. Alize kukundwa. Munesiba muro para Jesu. Imo munesiba muro para Jesu. Akana matimoni. Akana manoro ya bangwe. Munesiba muroba. Imo maita sibari doraba. Shigo operera Jesu. Alisi kukuna. Shigo ita bururudi.
Listen, honey. Kalamatiboni. Kalamadoro ya vamwe. Mude simba muropa. Imo mude simba muropa. Imo mata simba muropa. Mude simba muropa. Imo mude simba muropa. Imo mude simba muropa. Imo mude simba muropa. On the throne. On the throne. Simple 31. Simple Zamoku. Simple 31. Joda kusiwa wakabuda say apa. Joda kusiwa wakabuda say Joda kusiwa wakabuda say Joda kusiwa wakabuda say apa. Jesus is higher. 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 Shabbat, Shabbat, Choir ese, beat them kati. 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 Choir ese kandi, beat them kati. Allez tout. Chuk, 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 Tatuma na baba, isu tatuma na baba. Take it down, take it down. Tatuma na baba. Ala de diori boire. Ala de di weti botika satadinas. Chiboye tibona. Ana dedi. Bidam kati. Ah bururu. Ana dedi. Bidam kati. Ana dedi. Bidam kati. Mnema jealous. Ana dedi. Bidam kati. Ana dedi kadi. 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 Bidam kati.
Marume tatuma, tatuma na baba. Isu tatuma, tatuma na baba. Marume tatuma, tatuma na baba. Isu tatuma, tatuma na baba. Ah, tizike, tizike satani. Ah, tizike. Iwe tizike, iwe tizike, iwe tizike kani, iwe tizike, iwe tizike. Somebody's grief. Wana mama, idamgati. Wana mama, idamgati. Sugar over there, but the neighbor, you are amendo shako, you will see now mwenje. We are work finigera, Bukati Merima, you are amendo shako, Usi now mwenje, we are work finigera. Isutina, Isutina.
zvinoshamisa. Muridzi wehupenyu, Mwari wasingaezaniswe, Mwari wasingafananidzwe. Baba tinokutendai Alfa naOmega. Baba vedu mukatanga nesu, munopedza nesu. We thank you, Holy Spirit, for your presence in this house, Lord. We worship you, God. We thank you, Jesus. Makatendeka muri mutsvene Mwari. Mazvita enyu Jesu. We worship you. Worship you, Jesus. We give you all. Tibatirane pa hymn 19. Titi damira doga zirwa Zatamira zoga ameni nengoni Zatamira zoga ipo Babu Jeje Hallelujah.
Glorify. Ngaku itwe so good kuda kwenyu ngaku kuda kwenyu ngaku
Enarabasia, Rienarabasayama, Renarabaseta Mayakos, Rianarabasia and the Lava, Riandalabasia and the Lava, Rienarabasika and the Lava, Renarabasia and the Lava, Rienarabasan the Lava, Renarabasate Terebosa, Renarabasia, Renarabasaya, Rianarabasia, Munarana Rabasaya, Munarana Rabasikima, Munarianda Rabasia, Erabasa, Teramaya, Elabasaya, Elabos. Hallelujah, hallelujah. Tikaverenga muna mapisarima 150 verse 1 to 6. Pane nyaya yokurumbidza Jehovha. Tingabata mashoko mashoma aripo anoti verse 1 inoti praise the Lord in his sanctuary, in his mighty heavens. Praise the Lord for his acts of power, for his greatness. With sounding trumpets, harp and lyre, with tambourine, dancing, with strings and pipes, with a clash of cymbals. Let everything that breathe praise the Lord. Hallelujah. Ndoda kuti mangwanani ano tirangarire mashoko iwawa tichigamuchira Mwari mweya mutsvene nokurumbidza. Hallelujah. Zvanzi chimwe nechimwe chinofema ngachirumbidze Mwari. Tichitamba, tichiimba, tichiridza hosho namadhiramu namagitare. Hallelujah, hallelujah. Aiwa, zvakanaka. Ndinokutendai praise team nokuti tungamirira mukurumbidza Mwari mangwanani ano. Mwari vakafanira kurumbidzwa. Ndivo vane kodzero yokuti tivarumbidze. Mangwanani ano ndinoda kuti tose takamira kudai tichingamidze baba naamai, mufundisi wedu baba Jiriji. Hallelujah. Muna John 10 verse 3 inotaura kuti ndivo mufudzi wedu, isu tisu makwai tinofudzwa navo. Verse 16 inotaura zveichiti isu takafanira kuva boka 1, ndiko kuti mufudzi wedu zvigomurerukira. Hallelujah, hallelujah. Baba tinokudai seboka reroadport. Ndinovimba kuti tiri boka rimwe, tiri makwai anofamba nedirection yamakaparura. Amen, amen, kereke. Ngatigare zvedu pasi. Vamwe isu hatichina zvimwe zvatichanyanya kuda panyika zvakawanda. Tangosarira kuti tingorumbidza Ishe. Guya gunonzi chasara panyika ino kunamata. Tisu sitofana kuruimba. Mayuthi munyarare. Muchine zvimwe zvokuita panyika pano zvakawanda. Muchinamata henyu. Mayuthi woye. Toda kugamuchira mayuthi edu. Tichiva kumikidza basa ravanofana kuita pano panyika. Mauya kuno kukereke kudai nhasi.
mangwana moziva chimwe chijana chenyu chokuti mugokwanisa kunamata zvakanaka. Ndoda kuti tiwane mukana zvewokugamuchirana mangwanani ano, ndichida kuremekedza dare rekereke rinotungamirirwa nababa church board. Ndoda kuchingamidzai vanhu vese vari muno, ngatiridze mururu tichigamuchira church board yedu. Haleluya! Ndodazve kuti tigogamuchira men's fellowship board ne ladies board pano pamwe. Haleluya! Ndodazve kuti tigamuchire mamwe mapoka ose nevatungamiriri vamapoka iwayo kusanganisira praise and worship, tigoenda kuma cell leaders, tigoenda kudeco, tigoenda ku cleaning, tigoenda ku youth, kuma teenager. Haleluya, haleluya, vatungamiriri vose. Haleluya. Ndoda kuti tigamuchire youth, ndakugamuchirai ndimi vandatanga. Ndoda kuti tigamuchire timu redu riri kushure iro reSunday school. Sunday school oye! Haleluya! Sunday school. Tinokutendai. Tinoda kuti vadzidzisi veSunday school tungamirirai vana vedu vachienda kuma rooms avo. Ndodazve kuti tigamuchire kana tina vaenzi here vatanga kupinda nesu pazuva ranhasi, vangandiratidzawo nokusimudza maoko. Mutotibatsirawo maasha, ndinoona maoko nechekunoku. Tibatsirei maasha kuchungamidza vaenzi vedu vachifamba vachiuya kuno kumberi, tivagamuchire zvakasarudzika. Rumbidzwai Jehovha, imi rumbidzwai Jehovha, oh rumbidzwai Jehovha, ipo paKalvari pafira Yesu. Aiwa, maita zvakanaka. Handizivi, do we all understand Shona? Zvakanaka iyi vanokukereketa. Ndoda kuti tiwane nguva yokuzivana muchidimbu, muchititaurira kuti ndimani, zita renyu, munonzi ani, kana muri baba, kana muri mukoma, kana muri musikana, kana muri amai. Mungozvizivisa muchidaro, uye kutiwo kuzosvika mosvika pano makanzwa shoko sei. Hatisi kupai mhosva kuti makazwa sei ayo. Toda kungoziva kuti tigowana nzira, kuti nzira dzinokwezva vanhu pano pakereke ndedzipi. Kana makanzwa nehama, kana makokwana neshamwari, kana makaona paFacebook, kana kuti paindaneti, mongotaura kudaro. Uye kuti munogara kupi, mangoshanya zvanhasi chete here, kana kuti mucharamba muchibata nesu kusvika Jesu achidzoka. Amen church. Ini ndoitwa Brenda Shanguru, ndiri mwana wamaigarai. Ndainamatira kuZimbabwe, ndainamata Christ Embassy. Okay. Makadii vanhu vaMwari, tinofara chaizvo.
Indinoitwa Vashemnyoro ndinogara kuEldorado Park. Ndainvitwa na sisi vangu vanoitwa Maishila vakagara. Saka tinezenge tichingoona nekufamba kwenguva kuti chazenge chibata nemeri. Makadini vatenderi vashe. Ndinoitwa Mai Makanda. Ndinogara kuMidlands. Pano ndauyawo ndashanyirawo vapfana vangu vari panapa. Saka kana Mwari vachinitendera tichashanda tose kusvika Jesu adzoka. Tatenda edu mavisitors edu, saka pamapepa mapiwa apo pane mapepa maviri. Rekutanga rakaita dikiro i1 9 i2 pane chidiki ichi chino ichi munongonyora zvinoda kunyorwa ipapo mozosiya mopa maasha vanenge vari padhuze nemi. Rimwe rechitu iro rinongoratidza mafambiro atinoita seAFM tiri pano, mondoverenga zvenyu muri kumba. Kana service yapera tinokumbira kuti muinde apo pakanzi connecting lounge apo. Kana service yapera mushandoona secretary wedu ipapo penguva diki vachakupai mamwe mashoko avadada kubatisai. Tingarova edu mavoko mavisitors edu achigara pasi. Tatenda chaizvo. Nguva ino ndoda kuti ndisire kana pane vane ma-items, nanza kuti pane item 1 ya Professor Nyabadza. Atirove mavoko vachiuya mberi. Hallelujah. Ndangosimukirawo kuti ndiite item. In item ndanyoresa kuna mufundisi. Hallelujah. Amen and amen. Item yangu yandinayo inonyanyo kurerekera kumateens edu uye nevabereki vane vana ma-teenagers, especially vari high school. Ndiri kusimuka nekuda my recent experience the past 2 weeks, past 3 weeks, and all the other things. Vana vatinavo vari kuenda kuchikoro, regai ndigare ndataura, whichever grade you are, whether grade 8, 9, 10, 11, 12, I don't know whether there is 13, but whatever grade you are, regai tigare tawirirana iko zvinezvi. Whatever you are deciding to do muupenyu hwako, ngazvidecidwe neripoti yako yawakabata. Panguva yaunenge wakabata iyoyo, whether uri grade 8, whether uri grade 9, whether uri grade 10, ripoti yako ndaikuratidze zvauri kuda kuita. If you want to be a doctor, tarisa ripoti yako. Uri grade 8, woona kuti inokodzera here kuti ndiite doctor. Kana isingakodzeri, you work towards what you need to be a doctor. Uri grade 8, aushandire grade 12. That will never happen. Kune vabereki vatiri kana takabata ripoti dzevana ngatitarisei vis-a-vis nezvavari kuti vari kuda kuita. If you want to be an engineer, tarisa kuti vanoita engineering kunodiwa chii nechii. Izvozvo zviri kudiwa izvozvo ndo zvaunofanira kuita and focus on. Amen. Our teens and our youth, are you hearing me? It is not determined by the report that you have in grade 12. It is determined by the report you have in grade 7, grade 8, grade 9, 10. Whatever report you have, please go onto the website of the things that you would want to do. If you want to become a technician, go and look at what does it take to be a technician. Your report must indicate that you qualify to be a technician. Amen. Can I give you this special warning? To all those that are in high school and those that are aspiring to get into academic institutions of higher learning, please akuendwe maprogram edu mazhinji haana maths lit.
Anything in health sciences hadzina maths lit. Anything in the sciences hadzina maths lit. Ku-engineering hakuna maths lit. Ma-options ako anoita mashoma kana uchiita maths lit. Hallelujah. Ndaitaura namufundisi ndichiti chishuwo changu or vaitaura vachiti chishuwo chavo ndechekuti dai munhu wese, depending on whatever you are doing, just be able to do that mathematics. It clears your options. It gives you more options kumberuko kana uine zvauri kuda kuita. Amen. Zvinonetsa wakomana hama neshamwari ngatizivei, competition is very high, and in this world you have to compete. Wherever you are, ngatitaurirane chokwadi, mausingakompiti mumba mako nemukitchen mako nemubedroom mako, but kunzo ukoko you compete. Amen. Kutaura kudai izvi, isusu ku UJ we received 500,000 applications. Tine ma places evan 10,000. Chet. Kurava kuti you have to compete in whatever you are doing. Ndapota zvangu ngatiite mashomu, tisiyane nemaths lit. Aita mashomu, even ukaita 4, uri nani kupfuura 100% yemaths lit. Amen and amen. Tangoti tiyambirane sekereke because tiri kuda kuti zviitire vana vedu zvakanaka, zvitiitire zvakanaka isusu nekwatiri kuenda. Ndava yekuti imimi vana ndimi future yedu. Simba redu ritori mamuri. Tikasakudza izvo tinenge tareswa, tinenge tisina kutaura zvakanaka. You need to actually focus on the things that will give you that will give you the qualification you want to get. Amen. Autarisire grade 12 chete, zvinotariswa murwendo rwese, and you work towards what you want to work. Let me just conclude by saying, you have to decide on what you want to do. Iko zvinezvi. Vakomana munhu asina kwaari kuenda anongofamba nespeed yega yaanoda. Ari kuenda kuZimbabwe anoziva kuti rwendo ruchipo kana ari paMpumalanga kana kuti ari paPulukwane. Ari kuenda kuZambia kana ari paPulukwane anoziva kuti handisati ndatanga. Ndichine kwekucrossa. So at the present moment, ndapota zvangu, understand where you want to land and where you want to be. Because then you have a target. Then whatever you are doing it because you have a target. You have somewhere where you are going. You have somewhere where you are aiming. Because munhu asina chaakaema anongonetsa nokuti anoshuta pese pese. Because unozoshuta newasingafanire kushuta mazviita enyu. Aiwa tatenda namashoko makukutu. Ndinofunga tazvinzwa. Ngatirove maoko professor vachidzoka. Kuzotipa zviziviso nemafambiro atichaita vhiki rino. Hallelujah. Ndandangoti vanga vadi kubva vangoti ndigare pano. Amen and amen. Regai titende Prof Masinire nai nemhuri yavo namama tingovaomberera maoko tichingovatenda nezvose muzita raJesu. Amen. Regai ndipo rukudzo rwangu kuna mufundisi namama. Ndinotenda chose neminamato yenyu yakatichengeta kwataive tiri pamaitaura mazwi zvaingotiitira zvakanaka. Amen and amen. Regai tingotenda Mwari nazvo. Ndino kunyika kwandakaenda kwandakazozviona kuti aiwa handisi munhu mupfupi. Amen and amen. Ndaya kuti ndakareba kudarika vazhinji. Amen and amen. Handichataura kuti ndakaendepi. Regai tipanane zviziviso zvedu zvesvondo rineri tingozivisana kuti tiri kufamba takadii. Regai tingozivisana kuti svondo rineri mangwana Monday ino we have prayer and fasting yatinayo tinosangana pano between 6 and 7 p.m. tichibreaka fast iyoyo Mwari vachingotiitira zvakanaka. Amen. Vatendi tiri kuyeuchidzwawo zvakare kuti mufundisi vanenge vari online mazuva ese na12 vanenge vakasununguka. Ndapota zvangu let's join tingopinda panguva iyoyo yemunamato yakakosha zvakanyanyisisa. Just tune in daily. It is actually important kuti tingova joina tichingonamata nai. It makes a lot of difference kana uchinamata especially panguva idzodzo dzemasikati. Amen. Regai tingozivisanawo zvakare kuti mufundisi vanenge vari pano musi wechipiri kana kuti this Tuesday
vanenge vachida maservices avo makasununguka, he's here from 9 a.m. kusvika na 3 p.m. Just book an appointment kana uine nguva dzakamanikidzika, but kana uine hako nguva, you can come at any time between those particular times. But regai tingoyeuchidzwa zvakare kuti he is also available at any other point or any other times, but tinofanira kuti tivazevezere, tivirirane panguva or muwirirane panguva navo kuitira kuti zvitiitire zvakanaka. Amen. Regai tingoyeuchidzana kuti Thursday we have my midweek services, and obviously every Thursday na 7 p.m. tinenge tiri pano. Don't miss this opportunity yekuita refresh and yekungo sangana nemharidzo pakati pevhiki, tisangosangana nemharidzo musi weSunday chete, but pano we have got that opportunity. Put this on your calendar, zvingotiitira zvakanaka. Amen. Regai tingoti nhasi unoyu tiri kuritaisa, or we are making our WhatsApp groups retire, my old ones, tichita reactivate manyowano. Tingadai takazviita svondo rakapera, but pane pamwe paunongoti sekereke, regai timbopanana nguva kuti zvingotiitira zvakanaka. Let's join the new WhatsApp groups, whether anenge akaiswa either naleader wekwako or wherever you are. Amen and amen. Mufundisi vanenge vachinamatira zvegumi zvedu kana kuti kunamatira vanenge vachiita honor their tithes and offerings pano pachurch monthly, vanenge vachitokwirira kugomo. Regai ningoti ivo pache zvavo vachazonyatsokutsanangura kuti zvinenge zvichifamba sei, but sevatendi ngatigarei tichiziva kuti it's important for us kuti tibatirane nebasa raMwari in terms of our tithes and our offerings. Amen. Zviziso zvangu zvinoteera zviri kubva zviviri zviri kuteera from the ladies department. Madzimai muri kukurudzirwa kuti mubatirane pamwe chete, especially pama monthly subscriptions enyu. It's only 100 rands chete pamwedzi, zvichingoita zvakanaka zvakadaro. Batiranaiwo neutungamiriri wenyu mubhadhare mari idzi every month, 100 rands iwayo ekungoratidza kuti muri kubatirana pamwe chete neboka renyu remadzimai. Madzimai zvakare vari kutizivisawo kuti kune ladies camp from the 6th to the 8th of March. Gore rino iri kumahalis retreat resort. The camp fee is 700 rands chete. Uyezve information ichatevera, information imwe ichauya manje. Ndofunga vane zvavanenge vachiita kuti vapromote this particular event iyoyi. Pane zviri kuitika, things that are happening now, or zviri kuitika manje. Tine baptism ne baby dedication. Muri kukurudzirwawo vari kuda kuti izvi zviitike, nyoresai ku information desk uko vane vana vari kuda kudedicatwa uye vari kuda kubhabhatidzwa, nyoresai information uko. Next Sunday tinenge tichiita chiitiko ichochi. Kune regai ndipo ningoti chiziviso chemen's camp iriko kubva 20 to 22 iwo mwedzi unoyu. Nhasi ndanzwa kuti kune presentation iri kuitwa na Baba Gondwe na Sekuru Shakata. Uyai henyu zvichingotiitira zvakanaka. Mundi join nekuno, but vachiuya regai ningopawo zvidzidzo zviviri izvi zviri maringe nana baba. Baba Sanyamawe vari kuda kuonawo makingdom partners pavakagarapo, kana vakapledja or kana vakatiwo uri kuda kunge uchipartner nezviri kuitika kumen's fellowship, endai munovaona ikoko. Uye vana baba vese vasina kunyoresa kuti vari kuenda kukempi, muri kukurudzirwa kuti muone baba Jirije vakagara pamashura uko soon after service. Endai munonyoresa, mutaure kuti zveshuwa munenge muri kuenda kukempi, zvichingotiitira zvakanaka. Amen. Regai ndipe nguva kune varume ava muzita raJesu. Amen. Atongovaomberera maoko. Hallelujah church. Hallelujah church. Hallelujah. Ana amai vari muno. Ana amai vanoda ana baba wavo. Hallelujah. Why ndati ana amai? Because ndimuchasara nevana tichienda kunodzidzisana uko. And make sure kuti vamwe venyu, because tozvapana na baba vanenge vachiti handanyimwa mari kumba, tosandati regai titange nana amai mubatsiro wana baba
kugadzira musoro, mari dzokugadzira musoro mombotipo tomboenda tonotandara nevamwe. Kweti ndo zvatoitika izvozviyo. Tangoti nhasi munopfeka dhuku yokusvika. Because mari ndandisina ndo vakatozondipa. Saka ana mai tibatsirowa ana baba vaende kunodzidziswa uko. Zvava zvatondifungisa. Nezuro someone phoned me. Akati ko mudhara yabuda mudanga. Akati yabuda mudanga ndeipi? Kanzawa yabuda mudanga. Then friends zangu dzakazoti okay. Zvikanzi but haina kuita sei? Haina kuzoenda. Ichiri mudanga. Ko zvikanzi ndoita sei kuti ndiidzose? Vanhu vechikuru vanzwa zvandataura. Saka ndomwe zvatichataura tiri ikoko. Saka naamai regerai ana baba vaita sei? Vaende vachakuudzai mhinduro ichabva ikoko kuti ko mudharo yanga achiti chii. Okay, ndogumira. In fact, hadzizonyaya chete dzenechitaurwako. I mean, kana vanhu vaenda uko, it's a networking iyo. They do a lot of networking. Tiri muno matizivane tiri muno. Mumwe munhu anenge achiita zvaanoita iyo ari kunze uko. Maybe he needs assistance or pane zvaanenge achiita kuti agadzirawo mari iyo. So you need network. Hakuna chinhu chinobudirira pasina network mazuva ano. So tinokumbira kuti ana baba uyai tizobatirana pamwe tiri kukembi. Yabuda mudanga ana mai ana baba ngavauye. Vazonzwa kuti yakabuda mudanga but irimo. Toidzosa sei? Haina kupoya. Okay, ndosira wazvakata. Amen, amen. Sekuru Zhakata munongowana wane vibe. Wane chi? Kana mukandoona panapa ndinojamba ndozvandinoita. Ndafarira chaizvo kuna presentation yaita nemukoma wangu yokuti wese vari kuenda kuzvikoro. Hanzi where there is a will there is a way. Dai ana mai muchimbobvunza isusu maticha tinoswera newana wenyu. Dai zviri kutaurwa nemukoma wangu izvo zvisipo. Attitude yavanoita vana ava kana tichivadzidzisa. I think ndine testimony ndine vana vandakadzidzisa munomu. Ndina Mpona naNqobile. Wabvunzei ndakawa negore rese. At one time I had to cry. You can ask them. Mwana achitadza kunyora asingade kunyora masamu. Kuchema chekubvunzai mpo. I had to cry. Achiramba kunyora mukoma. Saka dambudziko irori rinokonzerwa nekumba. Garai nevana uyezve bvunzai teacher wemwana wako. Even from grade 1. Ndakashamisika pandakaenda kuchikoro kwemuzukuru wangu. Sikanzi ndokuzivai because ndinopenda ikoko. Chimwe chacho chaakita inonzi grade R. Ndakutozikanwa nokuti ndinechida kuti ndibatirane nawo. Chandisingaite ndechekuti handituke teacher. Tatenda ndangopfuura napo ipapa. Tuka teacher ugozoona ma results. Ndine ndikandizvitauri because ndo pandoda kukuyambirai. Ndiri paGwinya primary school, ndiri school head. Pane mubereka akauya. Akati mufunge waZhakata, ndiri kukumbira ruregero kuti teacher ndakamutadzira mwana wangu ndiri grade 1. Anopakwa. Musatameni maticha. Anopakwa kupakwa apo chaipo. Ende paunomubvunza, mwana wenyu anoita zvakanaka. He's smart. Saka ndangoti ndipfuure napo. Handisi kupedza nguva asi kuti ndiregai nditore mukana uno men fellowship neleadership. Munoonawo sekuru Zhakata pane kamwe ka-item kavari kuitawo kumba. In fact ndinofarira zvekurima. Kana ndikazowana mukana ndichazowana mukana kuma men's fellowship muzondise paprogram men's fellowship ndizonyatsokutaurira kuti zvinoita sei. Ndiri kurima matomates. Saka iko zvezvi ndiri kungopa hangu. IOIF atiri kurima ndiri kungopa vanhu. Ndiri kungoita sei? Grade racho se ndiri kungopa vanhu. Ndiri kufarira kuti sekuru wechechi pawakati mojocho ndakabva ndati amabhera acho endai munowapa ndauya nebox racho remapuno. Saka ndakataura men's fellowship leader ndikati baba ndikukuigirai mimi box. Zvikanzi aiwa
nhasi unowazochinja timetable kati aiwa toda kuti mupe wamwe vanhu. Saka ndoti matomati hasati ndaakutengesa, kana ndaakutengesa ndichazokutaurirai, but svondo rino ndiri kungopa kusvika grade yacho ipere. Imimi mai mukomba choto, svondo rino iri ndiri kukupai grade rakatoserektiwa naambuya riri kuuya kusvika matomati iwayo apera. Every Saturday mune muchiona matomati iwayo. Yes. Saka nhasi unoyu pane wasarudzwa wari kuzviwanira mapuno. Wari kuzviwanira mai mapuno. Uyezve regai nditi zvakare kune mukadzi wakadzi 2. Handitika wachatumira varume wavo kuenda kuchurch next week. Nyoresai kuna mufundisi. Izvozvi svondo rinoenda bva ratova nemabhokisi acho mairi emapuno. Kuna varume asati aenda kuchurch. Nyoresai kuna mufundisi. Mufundisi wachandifonera kuti wazvakata mabhokisi mairi ayo. Saka regai ndisapedze nguva. Baba namai manyonga nababa namai mugando ndiwo wahwina svondo rino. Pamuchaita muchanopiwa nagogo. Pamunopedza chechi munonopiwa nagogo. Sekuru zvakata. Vari mberi. Vari mberi. Hallelujah. Amen, amen. Munoziva kuti kana usipo panzvimbo hauzozivi kuti kune program dzemapuno nechichi. Aiwa, tinotenda Mwari. Mazviita yenyu Men's Fellowship nasekuru zvakata nepresentation yenyu. Amen. Our English service still continues to enjoy favor pa Facebook page ravo. Please visit, like, engage. Ne content iripo, muparticipate ipapo zvinoita zvakanaka. Pano tine ma social media platforms atorana. Ose ari papapo, connect with us as a team. Zvigotiitira zvakanaka. Please invite someone next Sunday. Bring someone to church. Bring a friend, bring a family. Ngatingouyai nevanhu vatinokwanisa kunge tichiuya navo ngativainvitei. Regai ndikuudzei chinhu 1. Isusu kumba kwedu tine dzimwe hama dzatakatanga kuinvita last year muna June. Nanhasi havasati vauya, but hatimire kuinvita nekuti havasati vauya. Tinongoramba tichingoinvita chete. Pane zuva ravachauya. Amen and amen. Tinotenda Mwari. Regai tingozivisana kuti sekereke pano ndisati ndaenda kune nyaya regai ndingopesa zviziviso zvandapiwa pano along the way. Ma Sunday school teachers ese vari munomu, vamwe vacho vari kuseruko tatotaura navo. We are meeting next week musi weSunday soon after service. Tingoronga kuti tiri kuita sei kana muri muno, please let's meet. Uyezve kana paine ari kuda kujoin now Sunday school, maybe wakauya pano and that is part of what you are doing, or wakunzwa kuti ndo zvauri kuda kuita, ndapota zvangu ndioneiwo timbotamba tese nevana zvichingoita zvakanaka. Amen. Macell group leaders ese muri kuziviswa kuti kune tumabhuku tudiki turiko kuseru uko muchazenge muchishandisa for nyaya dzemission house. Ndapota zvangu pfurai nekumission nekuinformation desk mungotora tumabhuku itoto zvichingoita zvakanaka. Ndine macell group matatu anzi Sare, Horizon Cell Group, manzi musare muda kuonekwa neutungamiriri wenyu. Delarey hanzi musare soon after service muda kuonekwa neutungamiriri wenyu. Then Route Depot West muda kuonekwa musangane neutungamiriri wenyu. Chiregai maybe ndite allocation iyoyo. Horizon pindai mu prayer room. The Delarey uyai panapa. Then Route Depot West munogona kupinda mbaby mu mother's room iri papapo zvichingoita zvakanaka. Couples leadership yedu iri kutizivisawo kuti retreat yedu ichiriko. Kune vasati varegister, please register. Zvigotiitira zvakanaka. Vane zvirongwa zvavakatirongera zvakati one day ngatiregistei. Chiregai ndingopedzisa ndichingoti pano tinobvisa zvegumi nezvipo. Ndofunga muri kuona ka-invitation. Pano tinobvisa zvegumi nezvipo. Makasununguka pane nzira nyore dzekuti tibvise. You can do my EFT. You can actually go kune swiping machine ari kumashure. Munogona kuisa mu offering basket.
pano pamberi uye munogona kunoita ma-ATM deposits kwamunenge maenda. Ndiri kukumbirawo vaenzi vese kuti soon after service ngatisangane apo pakanzi pa-connecting lounge. Vaenzi vese tisangane pakanzi pa-connecting lounge. Then soon after that, maybe whatever we'll do, tichangopinda muboardroom umu tichingoti tauriranei zvatinenge tichitaurirana kwekanguva kadiki, not a very long time. Regai ndidzosere nguva kune vandipa, Mwari vachikudzwa muzita raJesu. Amen. Tatenda prof, ngatirove maoko vachitora nzvimbo yavo. I'm really sorry when I called up visitors. The invitation to come forward was done in Shona, but these people don't understand Shona, so they remain seated. So I want to acknowledge Brother Vincent. If you are somewhere, you can just lift your hand. And Sister Rumbi. I don't think it's you. There's another sister, Rumbidzai. Yes. So feel welcome, guys. And after the service, you can join the other visitors at the connecting lounge and see our secretary there. Thank you so much. And also, I want to take this opportunity to welcome our visitors online, wherever you are. Feel comfortable, and I wish you the Holy Spirit ministers to you this morning. Ndoda kuti tisingapedzi nguva iyo, nguva yatopera zvayo. Kereke mudibatsire kugamuchira mhuri yangu. Mai Masinire nevana vedu. Hallelujah. Tatenda. Ningati tose takasimuka, toda kusira nguva kuna baba. Vazotipa shoko ranhasi. Takamirira baba uyai zvenyu kumberi. Tifarire Prof Masinire naamai muzita raJesu. Hallelujah. I want to thank them for leading the service until now in the mighty name of our Lord Jesus Christ. To everyone else, just feel blessed and say, I am blessed. Amen and amen. Just say to yourself, I am blessed. I also want to acknowledge the profound leading of intercession by Maitolana. The revelation and the execution was so good. Asi Mwari ngavakubatsirei murege kuzobatwa nemweya wemanyawi. The church is not growing because young people, they have revelation, they have it in them. But as they grow, they increase and he decrease. Amen and amen. Ukatarisa even my pastors, unono sometimes when they start, they are good. But as the time goes on, they increase and he decrease. Maitolana Mwari ngavarambe vachikuitirai zvakanaka. Murambe muchimutendera Mwari kukushandisai. Muzorega kuwana zuva ramunoti kana ndikasamira azvifambi. Amen and amen. Ukangoona vasvika panguva yokuti kuchechi kuya kana tisipo azvifambi. Sometimes you would have increased. Can I tell you one thing, Pasi Pezua? I have seen mighty, intelligent, great people going under with my own eyes. Patakaenda ku university, we had one guy in our class, he could master everything. And he could do everything. To the extent that he even told another lecturer that say kana mchuya mgoya magadzirira. Because what you are saying is not making that much sense. And he proved him. Akangotora akataura 5 concepts akadzi explain vanhu vese vakadai so. But the moment yaakaenda ku industry,
akaenda Coca-Cola because he was allocated to Coca-Cola. The leading companies in Zimbabwe was Art Corporation, Coca-Cola, Lever Brothers. There were about 5 or 6 dominating companies. He went to Coca-Cola. The first thing he did was to prove the marketing director that the researching team was wrong. Your methodology of research is wrong. I can prove it. If we use this, we get this. And you know what they did? When he came 4th year, they failed him in school. Dissertation raka foira. He didn't make it, but dissertation rare. And from, I don't know where he went. I don't think he even graduated. Then when I started again, ndichienda kubasa takanga iswamwe takaenda ku engineering nekuseri takareceive mwe mfana angabva kunast akasvika pasite kukwatema kakehong akaudza vanhu kuti I want to, what is the methodology you're using? Give me a method statement. You can't just use things randomly. Vakomana vawampa compactor munoiziva kuti ukaisa pamagetsi inodhiziri inojamba kudai zvikanzi hatina method statement mukoma tibatsirei mushina uyu udi ushande paakanoudhonza kudai vakajamba vakatswanya gumbo rese. It was amputated. Vanhu vakamutarisa achitswanywa magrade 0 vasina kumbobvira vaenda kuchikoro. They know how to operate this thing, but they don't know how to write a method statement. They can't put it on paper, but they can do it. Can I repeat this? Kune vanhu vekuti ukaenda kuindustry, kune vari kuuniversity, kune mimi makaita madistinction kumetric, kune vanhu vari kuindustry vasina chavanoziva, but they can do it. Haagoni kunyora, haazive method statement, haazive formula, but they can do it. You see what I'm saying? Mukomana akatswanywa, kutswanywa vasaiti kunobviswa gumbo rese necompactor. Yaingoda munhu atorwa parobhoti anongozoti ndikabatidza apa ndobata apa ndomira kumashure kwayo. So what am I saying? Kana Mwari akatiropafadza with a gift, let's remain humble. We need people in and around us, some of who are not even very gifted, but we need them. Patiri kushandiswa naMwari for the kingdom and for the kingdom, let's remain humble. Mwari ngavatibatsire tirambe takadzikama. Even mukaropafadzwa kumba kwenyu kune madhara ariko vanongoramba vari vana mukoma. Mauya nebenzi yenyu, mauya nesutu yenyu, madhara ane manga kumusha, they remain our elders. We need to honor them, we need to submit to them, we need to acknowledge them in our capacity. Mwari verugare vatitire zvakadini zvakanaka. Chimbodza mwe munhu ari padhuze newe kuti unoda muprofita muupenyu hwako. Dzokorora kuti you need a prophet in your life. Nekuti kana waprofitwa hauzofa chiprofita chisati chazadziswa. Prophet throws you in ahead of life. Muzita raJesu. Hallelujah. Okay, now makamira, you may take your seats in the presence of the Lord. Let me acknowledge my dear wife and my children. Mwari vatitire zvakanaka. Ma gift yapiwa nasekuru Jakata is those people takasarudza, those people who participated in the activity challenge men's fellowship. Vaifamba. So anababa vekudare vakati pane vaifamba, those that were walking. They selected Baba Mugando na Amai, pamwe chete na Baba na Mai Manyonga, because Mai Manyonga vaisangofamba chete vaimodela. So we said we are giving them a token of appreciation. Let's take the challenges. Let's do the challenges. When we do the challenges, it's not like we are trying to achieve anything. It's just to increase the time we spend with our loved ones. Can I repeat this? It's just a way of improving the time we spend with our loved ones. Vangani venyu vana baba vakandiona ndichigadzirira vana malunch box. It was nice. Ndofunga it was my first in 2 years or so. Just to make sure that the lunch bags are prepared. I've made their lunch box. And it's a testimony what they will say when they grow up. My father prepared me a lunch box when I was in grade 9. Let's do it. We are not undermining your authority as a father,
but we are just asking you to do more for your children. Amen and amen. Amen and amen. Vanababa, I'll tell you the other challenge before we go. Then this week, Thursday, I'll be going to pray. I'll be praying for the church, and I'll also be praying for the kingdom partners, those people that give tithe and offering. So I'll be away. I'll just go away and pray. I'll just go there, absolute prayer and fasting, praying for the church, praying for people who are standing with the word of with the work of God. If you have a special prayer request, you can send it to me. And Pandino Buddha, I'll do that maybe twice a month or once a month. When I go there, please, if there is nothing urgent, don't disturb me. Or if there is anything urgent on Thursday and I don't pick my phone, you can contact my phone this because your phone is here because it's a distraction. I will attend to it there, here and there, but it won't be a priority on such a particular day. Amen and amen. Amen and amen. So tinenge tichinamata mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Nasi I want to speak, I will read my tolana vaenda paGibeon ndo pananga ndakamira nasi. But I also want to talk about three things: healing of the body, healing of the mind, and the healing of the soul. Healing of the body, healing of the mind, and the healing of the soul. To our brother and sister who do not understand Shona, can I ask someone to interpret for them who are sitting close to them? I want to speak about healing of the body, healing of the soul, and healing of the mind. The most important thing chinofana kupora pamunhu ipfungwa dzake, because your mind shapes the road of your way. Ndiverengereiwo kubva kuna Joshua 10:10 mamwe mavhesi acho ndinawo. I'll read them as I go. Zvino Jehovha akaita kuti vavhunduke pamberi pavaIsraeri, avo vakavauraya nokuuraya kukuru paGibheoni. Vakavadzingirira nenzira inoenda kuBheti Horoni, vakavaparadza kusvikira kuAzeka nokuMakedha. Pavaitiza pamberi pavaIsraeri nenzira yaidzika kubva kuBheti Horoni ichienda kuAzeka, Jehovha akakanda pamusoro pavo matombo makuru akanga achibva kudenga. Vazhinji vavo vakafa nechimvuramabwe kupfuura avo vakaurayiwa neminondo yavaIsraeri. Pazuva iro Jehovha akapa vaAmori kuvaIsraeri. Joshua akati kuna Jehovha pamberi pavaIsraeri, iwe zuva, mira pamusoro peGibheoni, iwe mwedzi pamusoro pemupata waAijironi. Naizvozvo zuva rakamira, nomwedziwo ukamira, kusvikira rudzi rwatsiva vavengi varo, sezvazvakanyorwa mubhuku raJashari. Zuva rakamira pakati pedenga, rikanonoka kuvira nenguva ikaita zuva rose. Hakuna kumboita zuva rakaita seiri, nguva yakapfuura kana yakatevera. Pazuva iri Jehovha akateerera munhu. Zvirokwazvo Jehovha akanga achirwira Israeri. Read in English. So the Lord routed them before Israel, killed them with a great slaughter at Gibeon, chased them along the road that goes to Beth Horon, and struck them down as far as Azekah and Makedah. And it happened as they fled before Israel and were on the descent of Beth Horon, that the Lord cast down large hailstones from heaven on them as far as Azekah, and they died. There were more who died from the hailstones than the children of Israel killed with the sword. Then Joshua spoke to the Lord in the day when the Lord delivered up the Amorites before the children of Israel. And he said in the sight of Israel, sun stands still over Gibeon, and moon in the valley of Aijalon. So the sun stood still, and the moon stopped, till the people had revenge upon their enemies. Is this not written in the book of Joshua?
So the sun stood still in the midst of heaven and did not hasten to go down for about a whole day. And there have been no day like that before it or after it, that the Lord heeded the voice of a man, for the Lord fought for Israel. Hallelujah. May the good Lord bless the reading of the word and those that hears the word. I want to speak about healing of our body, our mind, and our spirit. If someone is broken in the spirit, the body and the mind does not function well. If someone is sick in the body, the physical body, the spirit can't flourish in a sick body. So we need complete healing of the spirit, of the body, and of the mind. And now, our mind lives in the art of prophecy. What is prophecy? Is something that is yet to happen, that was but said, is futuristic. being prophesied that you did something It's yesterday. not the prophecy of the Bible. Bible. Prophecy was casting the light in the front. Who prophesy us? We are prophesized by our environment. We are prophesied by our the destiny of creation. We are prophesied by the destiny of creation. And our body inofamba in the art of prophecy. Moves in the art of prophecy. Munhu anodrivwa neexpectation. A person is driven by expectation. Munhu anomotivatwa A person neexpectation. is motivated by When expectation. devil is killing a person mentally, anouraya expectation. He destroys the expectation. Unonzwa bhaibheri rinobva rataura You zvakanaka. hear the Bible say Roti pane murume anonzi Joseph. there's a man called Joseph. Anorota hope He has a dream. as a teenager. Ari teenager. Paari kurota ari As muteenager. he's dreaming as a Ari teenager, kurota zvisote he's dreaming the rose zvichipfugama bowing nezuva and the sun richipfugama bowing before him, nenyenyedzi and the dzichipfugama. stars bowing before him. Paari kumuka mangwana As he's waking up the ari next day, kutsvaga kududzirwa he's kwehope. looking for the interpretation of his dreams. Baba vake vanomutuka His father woti curses him iwe unorota and hope say, you are dreaming, zuva richikupfugamira the sun bowing nemwedzi before you, uchikupfugamira. and the moon bowing Unoreva before here kuti ini namai vako are you saying me and your mother, we tichakupfugamira? will bow before you? But akaramba achidya But he continued eating zvaaidya, what he was eating. akaramba achirara He continued sleeping paairara, where he used to but sleep. paitwa chiprofita But there was a prophecy. kureva kuti between your dream Meaning, pakati yauri pechiro chako kufunga iwewe that you are thinking about nekuzadziswa kwayo, and the fulfillment of the pakati dream, apa pane nyaya. the midst there's an issue. Newe wakazviprofita iwewe, And you who prophesied upon yourself ukaona une murume, and see yourself with your ukaona husband uine vana, and see yourself with kids ukaona uine and see motikari, yourself with usati cars wanyora metric. before you write matric. But pakati apa But in the midst, pane vanorwiwa navo vaAmareki. there are people that are going to Jesu fight. vaMwari vaudza murume anonzi When Joshua God talked to kuti Joshua uchaparadza vanhu that you are going to destroy these people, uchavakunda, we are going to hazvina conquer. kurambidza zuva kunyura. It did not stop the sun from setting. Joshua akatoona kuti Mwari vataura, Joshua saw that God had asi said, zuva riri kupesana naMwari. but the sun is going against Kureva God. kuti patiri kurarama muviri yedu Meaning, as isusu we are living our bodies, inogona ine zvainofanira kuita, it's got something but that is expected to do. ichitoparara But kana it's being tikashayiwa destroyed chatinotaura pamusoro payo. if we lack
words upon it. Mwari ngaakupe revelation May God give you revelation masingwanani ano this morning zvegore rino for this ra2026 year of kuti 2026, utaurire maziso ako that you talk kuti to your imimi eyes, maziso that you maonero amuri kuita the way you are seeing nezvandakaudzwa namwari and what I was told zviri by God kupesana is going against each maziso other. chimborega kufa Eyes porotaurira maziso ako Tell your pane eyes. nhengo dzemuviri dzinofanira kutaurwa There are your nadzo body parts that you must talk kuti to. makumbo angu aya That my ngaasimbiswe must arege be strengthened kuparara and you not be can destroyed. decree something to your legs that they can carry Unogona you to your kutaurira destiny chinhu kumakumbo ako zvokuti akutakure vanhu kudestiny yako. takanyarara People, we are muviri silent. ichitoparara And our vanhu bodies are being takanyarara mwoyo uchitonoti mafemero andiri kuita People, we are haana silent. kumira mushe ndauya kuzotaura kwauri I'm here samufundisi to tell you as a hatitaurirei kamapatsi emuviri Let's yedu talk to our kuti body makumbo parts. simba That my musoro legs be simba strengthened, my head be maziso strengthened, usavhara my eyes don't nzeve close, dzangu inzwa my ears mwari must hear. vanoporesa muviri God kana can heal your munhu body. akadeclare healing If a person declares healing, kune munhu wandiri kutaura naye ndoda kuti mangwanani ano I want you this Exodus chapter number 15 verse 26 Exodus 15, inobva yati 26. I am the Lord who heals you physically kuti ndiri Mwari vanorapa panyama. medication iriko The medication is there. madoctors The ariko doctors are but there. makumbo ako anonzwa mwari But your legs can hear haana God. kusikwa They nadokta were not created by a akasikwa doctor. They namwari were created ndiri by God. kukumbira umwe munhu I'm asking kuti someone anamate mwari so that you pray to muviri God, wake so that your body wepanyama will be usimbiswe strengthened. ndoda kuti mwari akuitire I zvakanaka need God to do kune good to mazwi you. anotaurwa nevanhu There are words that people say. maenda kuchipatara Those who went to the maona hospital, akadii how did you vanhu see? vopindura voti nguva And ndeyamwari people respond saying, time hamusati belongs to God. makapfuura nepakadaro here We have not yet pekuti passed vanhu that time. vakauya kuchipatara When people come to vanoti hospital, nguva they ndeyamwari say the but time ndiri belongs to kuti God. kana uine body part We're saying if you have yauri a body kuti part nguva that ndeyamwari you are saying the time belongs to God, ngatiitaurirei izwi mangwanani talk to ano that body part iporeswe nashe so that the God tirege uses it. kuparara zvishoma so that we nezvishoma are not isu destroying tichinamata gradually, yet we pray. kune vanhu vekuti unotanga kunzwa maziso There are people who unotanga kunzwa tsoka dzako You start unotanga feeling your kunzwa legs. makumbo ako You start ngatimbonamatai kamasikati We ano need to pray umbotaurira this afternoon makumbo ako kuti and tell your dzikama legs that umbotaurira relax. maziso kuti tell dzikama your eyes to relax. tina mwari vanoporesa vanhu We have a God who heals kana people. ukabvuma chiprofita He gives a chemazuva prophecy of days. your body can succumb to that prophecy Mwiri wako unogona mangwanani kupera ano ndoda kuti prophecy. unamatire machi I want you to kuti pray mwari for March. wekudenga I need provision of You March see, I need provision of March. kuti kana machi asvika Such that when March arrives, tigoenda pamberi we pamwari need to go before the titi Lord. hatina mari We muakaunti say, I don't have money in the ngaichiuya account. zvemunana Can it sezvamakaita come miraculously? pagibhiyoni It's like what kuti you did at mataurira Gibeon. kuti tirowe marudzi you said 5 we must asi isu destroy 5 hatina nations. simba rekurova marudzi But we don't have the 5 power to chimvura destroy 5 mahwe nations. ngachiuye May chitibatsire thunderstorm mwari come. inoda provision yamei And so we need provision 2026 of May but 2026. handina zvikwanisiro But we don't have but enough. ngatibvumiranei kanhasi But let's agree hondo isati today, yatanga before the mwari battle havana begins. kurova vamelakaidzi God did not nguva destroy the yakwana Amalekites. joshua akavapiwa before Joshua time was given to iwe them before imbopiwa time. march before May time you be given March chimbopiwa before october time. before May time you be given chimbopiwa October before november time. before May time you be given titi November before mangwanani time. ano So that we say mwari this kana morning, november akwana What when it's ndinoda time for November, zvekudya I need ndinoda enough zviprovision yanovember provision for tobvumirana November. namwari And we agree with torapa God. november And we heal arege November. kurwara mari So that we won't be torapa sick november financially. We heal arege November. kurwara mental block We won't be sick torapa mentally. november We heal arege November. kurwara mweya wangu We won't titi be sick november spiritually. 2026 November mweya 2026. wangu ngaurarame maari spirit must nyama survive yangu in it. ngairarame maari My flesh must neprovision live in it. ngaivemo And kuti the kana provision must mwedzi be there. vasvika Such that when the month you need arrives, to live in prophecy. tofana kurarama Why? Because muchiprofita. when the prophet has been declared, Nekuti chiprofita kana when the chataurwa, time has come, panozosvika God has a nguva, way of making it happen. Mwari vane nzira yekuti zviitike.
ndovanga ndiri kufamba ndega. Kune vanhu vanofanira kunzwisisa. There are people who must kuti understand hatifaniri kukumbira rent yaOctober muna October. that you must not ask for October rent in October. Mwari izvizvi. Let's agree with God now. Kuti In the prayer Mwari room. isai provision They say, God, ya put provision 2025 of 2026, 2045. 2045. Kune munhu akufanira kutanga kunamatira 2050. There's someone who's Kune supposed to munhu start praying for akufanira kutanga 2050. kunamatira 2060. Someone must start praying for Kuti gore 2060. 2060 That in the year of mweya 2060, wangu ngaunge uri mupenyu, my spirit must nenyama be yangu alive, inge iri mhenyu, and my flesh must nemuviri be wangu alive, unge vakasimbiswa and my muna body be 2060. strengthened in 2060. Which is how many years from now? 34. 2060. It's almost 24 years. 34. 34 years. Kureva kuti ndine mumwe munhu anofanira kuzviona Listen, I have someone who must see achidriva in himself 2060. driving in 2060. Kune munhu anofanira kuzviona There's someone ari who must see mupenyu himself muna alive 2060. in 2060. Kune munhu anofanira kuzviona There's someone achine murume wake who must see 2060. himself still Uri with the husband in kuprofita 2060. mazuva You are ari prophesying to the kumberi days that uchiti are coming. zvinoitika between now means what is and happening 34 between years now to come and 34 handinei years later. nazvo I but don't come know. 2060 But in 2060, kune mumwe munhu akatonyarara padestiny There's yake someone who is ari silent kuti on your anofanira kuti I receive. Who is supposed to Ukanyarara patiri kuprofita If you are silent as you are 2060 unogona prophesying kuzosvika 2060, vaamuguwa you but might be in the grave ukagamuchira by that nyasha time. dza By not 2060 receiving the grace of anosvika uri 2060, mupenyu kunyange kukazouya hondo If kana battles taprofita but when you 2060 prophesy for tinosvika 2060, naye. who arrive with it. Pachazouya mapandemiki pakati apo, The appendix that will pachazochinja come. manational government pakati apo, There are changes that will pachazouya happen in the zvirwere midst. pakati apa, Diseases will pachazouya come, hondo pakati there apa. will be battles But that isu will come. ngatimire pano But tiprofite and 2060, prophesy to tiprofite 2060, 2040, and prophesy to tiprofite 2040, 2040, And 2055. prophesy to 2055. Iri ndovhangeri rinofanira kuombererwa maoko kuti tibridge the gap of hondo dziri pakati panhasi na2060 kureva kuti kana wanga uine rufu Meaning if there was wanga death ruchiuya 5 years to come, that was coming in 5 iwe years to come, ukagamuchira chiprofita if you receive the prophecy cha2060 of 2060, zvoreva kuti harufaniri kuuya, Meaning that it runofanira must not kuremekedzwa. come. Do you know kuti people live in the prophecy Nozoti vanhu vanorarama and they muchiprofita overcome? and vanokunda. Rimwe zuva I was praying Another day I was praying for someone aitya kudrive, for someone who was afraid to drive. aingova scared kupinda muguta, Was scared to enter into the road. ende ndakaona kuti kudriver anogona, And I saw that she can drive, asi chaainacho ifear. but what she has is So fear. what I did, I prophesied. So I prophesied, Ndikati svondo rino rese and I said, this whole week uchaenda kubasa uchidzoka, you will go to work and come back. haukwesheri, haunetswi nemataxi drive. Akati mufundisi munorevei? Vandatora tauro. Kati netauro iri With this uchaenda towel, kubasa uchidzoka. you are going to work and come back. Paakapinda mumota, When he entered into the car, confidence the confidence and capacity and the capacity yakakiriyetwa neprofesi. was created by the prophecy. After that week, she was used to the road, and today she drives. Kureva kuti between you Meaning pakati pako and your success, nekubudirira pari kwako, kuda munhu anotaura izwi A person who say a word rinomutsa is chiri needed, mauri who kuti raise what is chirege in you, kufa. so that it Kune doesn't vanhu die. vakafa moyo There are people who inofanira are dead in kumuka. heart. Kune vanhu Who vane must be pfungwa dzakafa There are people who dzinofanira kumutswa that must be namweya raised mutsvene. by the Holy Pfungwa Spirit. dzacho unadzo, The simba brains racho you have, unaro. the power Pari you kuda have. the awakening of the Holy Spirit Pari to kuda mweya awaken mutsvene. that which Kuti has amutse been izvo. dead in you. Zvakafa zvazviri Pane mauri. chinofanira kumutswa namweya mutsvene. There's something Chiri that must be mauri awakened chinofanira by the Holy kumutswa namweya Spirit. mutsvene. Pane pfungwa dziri mauri dzinofanira. Do There's you the know mind kuti pamwe pacho unogona kusangana nemunana, that you but can kana come across a usina miracle. kumuka But if unogona you are not kusauona. awake, you cannot see it. Mbodza mumwe munhu kuti I need to stay in prophecy. I need to And stay I in want to prophecy. believe in prophecy. Pamwe pacho pandinouya panapa ndoti ndodeclare kuti gore rino unotenga mota. I declare that this year you buy Handina a car. zvandaita.
ndanomutsa chiri mauri I just to walk kuti something that was chimutswe in you, nesimba ramweya so that you mutsvene can be awakened utange by the power of kutenda the kuti Holy Spirit. zvinoita And you start utange believing that is kutenda kuti possible. zvakanaka And you start then believing that that it's good. belief And it kuti becomes a haikoko. living word Kunova and a shoko living rinorarama. word And shoko rinorarama manifest rinobva razadziswa. kune mwe munhu wandiri kutaura naye There's someone hapana that I'm kutongotanga talking to. kuona kuti murume wandinaye ka You can haisi see that the mistake husband that I have is not a atori mistake. right iwe He's ndiwe okay. wakamuuraya mupfungwa dzako You are the one who killed him in the mind. kuti mudzimai wauinaye And the iyeye wife that you have, akatonaka she's good. pane mweya mutsvene anofanira kumutsa mumwe munhu The Holy Spirit kuti needs to wake atomboziva kuti someone. mudzimai wandinaye Notice that the wife akatonaka that I have is good. atori beautiful She's but the beautiful. sense of beauty yakafa But mauri kunaka iri kuda kuti hakusi mweya kuonekwa mutsvene mauri. uimutse You need the Holy Spirit to wake it unoziva up. kuti munhu wabuda naye mumba Not the unogona person that you kudzokera come naye with. kumba anaka 10 times kana mweya mutsvene wangokumutsa chavakamboona ari musikana What you saw chakaurayiwa when she was still in nasatani him, mwari that was mwari destroyed by the wekudenga devil. ngavachimutse nhasi May God ichocho woke chacho it up. chakambokushayisa hope That's the chekuti one that waakutorara you cannot senge sleep. wakarara nechitunha usingafunge nezvake ngachimuke ndinoprofita uye ndinodeclare and I semuranda wamwari ndakamira paaritari pane zvakafa zvinofanira kumutswa The dead namweya things that is mutsvene woken up by the chiroto Holy chavaiva Spirit. nacho The dream that they used chekutenga to have imba of buying a chakafa house, that was ngachimuke destroyed. chiroto Must chavaiva nacho dream that you used to have chekuroorwa of being married ngachimuke must be chiroto raised. chavaiva nacho dream that you used to have chekuvakira mai vako imba building a house for your mom ngachimuke must zvakaitika be raised. zvakaitika What happened bati already mweya happened. mutsvene But the Holy ngaarape Spirit maronda must heal the amutse wounds chakafa and raise what is dead. kune mwe munhu ada kungomutswa manhero There's amamwaka someone who needs to be woken up, kungomutsirwa that dream to be woken up from what you were that dreaming uri musikana zvakafa That zviya dream that you used mweya to mutsvene have. ngaazvimutse May the Holy ndati Spirit raise anomutsa it. pfungwa dzevanhu He raises anomutsa people's mweya minds. yevanhu He raises people's anomutsa spirits. miviri He raises yevanhu people's bodies. ngaimutswe nemweya May mutsvene they be raised kana by the mwari Holy Spirit. vatinzwira nyasha When God ngavamutse rests upon us, zvakafa may He handisi raise kureva the zvanga dead things. zvisipo I'm not speaking about the unoziva kuti non-existing. joseph did not stop to think that one day Joseph he will be a haana- king Joseph haana because kurega kufunga kuti atengeswa one day nemadzikoma pane nguva yaakakandwa mukomba There's a time he vanhu was in vachiti tomuuraya here People say, kana must we kuti kill him? toita sei naye Or what but must we do unonzwa with him? shoko ramwari But we heard the richiti word of he God saying- remained steadfast akaramba akanyarara. chakuvadza vanhu What have kuti destroyed people uchiuya musouth africa is when you're coming to you had a SA, dream waiwa nechiroto. but zvakaitika Something happened. wakatengeswa kumaishmaelites You were sold to the Ishmaelites. vakasangana nemukadzi wapotifa You met Potiphar's wakasangana nejeri You met the ukapaka chiroto And you packed your dream. I want God to heal your heart. Roti Mwari varape I mwoyo want wako. God to heal. Kune vanhu vekuti ukatarisa upenyu There are hwako people, if you you have look at your succumbed to the current environment Wakagamuchira but kana uri zviri mujeri kuitika uye izvozvo. wakamborota But if you're in the ajeri jail and harivhariri you want a chiroto vejeri jail rinovharira cannot close muviri up your unobatika uyu It but just zvekuti closes your jeri body. ringavharire zvakarotwa But for the jail to kune close vanhu up for the vakatouraya dream, madreams even evana there are people who even destroy the yekuti dreams of mwana their uyu kids. makamurera aine a certain capacity and a certain potential Yeah, the certain capacity. metric ikaita zvayakaita akamboita misikanzwa akambodarika nepaakadarika napo but sevabereki we have killed the dream But as parents, we have destroyed the dream. suspended the hope mangwanani ano can I persuade you Rega kuti mweya ndikunyengedze. mutsvene ngaaministe kwauri That mweya I mutsvene said I ngaashumire want kwauri. healing of the heart Mwoyo I want ngairapwe. healing of the mind. Ndoda I kuti want pfungwa healing of the dzirapwe. body. Roti Pandiri muviri kudeclare urapwe. 2060 As we are iwe uri declaring kutarisa 2060, mapiritsi auri kumwa but you're looking but at the ndiri pills kuti that you're wotenda drinking. mumapiritsi here kana chiprofita But I'm saying, chemunhu are you wamwari believing in the pills or the wotenda prophecy? mumapiritsi here kana Are you believing chiprofita in the chemunhu pills wamwari or in the munhu wamwari prophecy? ati The man 2060 of God but has said medical 2060. report iri kuti 5 years But the medical paita report is saying nyaya 5 mbiri years. dzabva muma2 There are now different two sources issues that are dziri coming from two different kukompita in sources your life that are competing in your life. I once suffered from nyaya yema-doctors. The issue of doctors, I lived it. I once survived it. I don't give a testimony of what I had. I lived it. I survived it. Ndakairarama. I went in theater behind my wife's back when they wanted to terminate one of my kidney, and I was only 34. And they wanted to take it out.
I had only one baby. I was drinking antibiotic to the level of taking 6, 7 at once. You go in a bathroom, everyone else smells antibiotic. And at the office we're using, it was like a house. I would drive to the garage, not fearing that everyone will know I'm on medication. But there's one day that I decided, when one preacher, without even a name, not those host names of preachers that I used to, who just declared, on the 10 minutes, 15 minutes that he was given, and said there's someone taking antibiotics, and that somebody has given up. I came to prophesy and say you have more children. And then I had already forgotten about children. I took every antibiotic, I flushed it, and I forgot about it. And up to now, I'm okay. It has been tested several times. The kidneys function very normal. Somebody with a no name, not even a pastor, a lay leader, said, I can feel and I can sense and I can declare that somebody should be revived. And those words, they were mere words, but they had power to go and heal a kidney. I am speaking word to your life. I am speaking to those eyes. I am speaking to those legs. I am speaking to that mind that is saying it's impossible. And I say with God, anything is possible. Receive the prophecy, and the prophecy will do wonders. Receive the prophecy, and the prophecy will repair that ligament. The prophecy will deal with that issue. The prophecy will resuscitate that mind. It's not over. It's not yet over. It's not yet over. Akaroverwa pamuchinjikwa kuti zvisakambodzikwa nenzeve kana kufungwa nendakariro kana kufunzi kuonekwa nemeso zvibatike panyika yevapenyu. Ndine hama yandiri kutaura nayo. Moyo wako unorapika, pfungwa dzako dzinorapika, ramangwana rako rinoendeka. It's not yet over. Tenda chiprofita anoporesa vanorwara, anorangarira marombe, anorangarira vakazvidzika. The ones who are looked down on. You can be healed. You can be restored. It can still happen. You can still go and wait. That man can still change. That future can still work. That dream can still be survived. Varume hama tangu chatavinga ndi Jesu. Murume akafa asina gwapa. Murume anoti zvinoita. The man who says it's possible. Andina mari. I don't have money yandakuvikira that I've brought for you. Andina chinoshamisira. I don't have But anything ndauya kuzokuudza kuti he can heal that leg. He can heal that kidney. He can see you through. You can still be married. You can still work. You can still buy houses. You can still be recognized. Kana Mwari vakada havo vakagoratidza umwari hwavo vakazongova Mwari panguva yavo. Mwari vakazongova Mwari vanomisa zuva. Kana Mwari vakuda hondo yakukurira vanodzikisa chimvura mawe. Mwari havapererwi. Your situation is not too hard. Is there anything too hard for me? Says the Lord. Hakuna
There's nothing. Let me tell you something. There is nothing that is impossible before the Lord. If we have received the prophecy of this morning that your mind can be healed, you have been lied to for a long time. It can still happen again. It can still work again. Why? Because He is God. There's someone I'm prophesying to. That 2060 is still be there. Regardless of what people said, you still be there. You still be alive. People will ask you, how did it happen? How did you see him? They said the time belongs to God. And say 10 years later, you are fetching water together. 5 years later, you are going to the cow together. 6 years later, you are already pregnant. Once before they say there is nothing surviving. The purpose of praying is God, there is a time we cannot reach on our own. There is a time we cannot pass on our own. Can you come closer that we can pass with you? There's time where I'm overwhelmed. Can you come to my rescue? There is a time when the doors are closed, but I want to pass. There's someone who said to you, don't close where you open. And no one passes where you want to pass. Where the apostle can I pass? Where can I not pass? You make me close. I don't have anything. I believe that you can open this door. I don't have anything to give you, but I believe I can pass. What I believe that I don't have anything. But can you remember me? May this door open. May I pass through. May I pass through. May I go through. I'm staying on issues of being looked down on. But can you make me cross? I'm Jabez, the child who was born in Bethlehem. But can you remember me? They need one who was born in. I cannot call the king. They want someone who was on the back. But may you, God, remember me. At some point you cannot pray among people. They say, what are you even saying? You cannot say anything tangible. He said, those who are educated. But this other there's God who uses their heart. There is God who uses their heart. Your physical being. There is a God who can heal your physical being. There are diseases that are known. There are words that were spoken, that were prophesied in your life, that you will not be married at your house. You cannot buy houses. We will not prosper. But I'm here as a man or servant of God. I don't have silver and gold. But what I have in the name of Jesus, I give you this morning that you will pass. That you will cross. What I have, I give you this morning. That it's possible. You will be married, it's possible. Your children will go to school, it's possible. You survive, it's possible. You will be healed, it's possible. Without holding anything, with only the word, who believe that he heals the sick. I know the report that you have in your house, but I brought a better report. Do you know there are people who used us, who are done with us? They know very well. What they did to you, you will not pass. What they did to you. But you are saying, if Jesus is right, Lazarus is in the grave. You come back to the city. Lazarus is crossing, and is even smelling. He can come back to the city. Lazarus come back to the city. Jesus prays. He said, God in heaven, because of people surrounding me, because of people surrounding me, Lazarus must rise. Because of the people surrounding him, because of the people who went to the for the people who looked down on me, the people who embarrassed me,
God in heaven, ndirangarireiwo please remember me. ndiitireiwo zvakanaka vakandirongera asi ina handina kuvarongera ndadaidza zita renyu pauri kurongerwa nevanhu daidza zita rashe pauri kupererwa daidza zita rashe pari kuvharwa mazuo daidza zita rashe pazviri kurema daidza zita rashe. Call the name of the Lord. Vanhu vaitanga kwaitwa bira kumusha hanzi ngaende kumusha kwavo That he must go to his house. I don't have anyone to do a ritual with. I don't have anyone to ndichadaidza gather. zita rashe I will call upon the name of the ndinodaidza Lord. zita rashe I will call upon the name of ndinodaidza the zita Lord. rashe I will call pane upon the name of the akambodaidza Lord. There's akati someone who mwanakomana once called waDhavhidha and says, the ndinzwire son of ngoni David, have pane mercy on me. akambodaidza There's someone who akati once iye called ndikangobata and he mupendero said, if I only touch wenguva the hem yake of his ndinoita clothes, zvakanaka I will be healed. ndati handina chinonyatsobatika chandauya kuzokutaurira but ndati pfungwa dzako dzinorapika muviri wako unorapika mweya wako unorapika zvavakamborota zvinobatika zvavakamboona zvinobatika marudzi 5 aya anokundika These 5 nations can be defeated. haukunde marudzi You cannot defeat the nations. vakaurayiwa nemavhura mawe They were destroyed by hailstorm. vakawanda kudarika vakaurayiwa nevaisraeri. They were many than those who were destroyed by Your the effort Israelites. should not define your destiny, Kuita kwao but hakufa- the name that you call upon Asi zita define raunodana. your destiny. Rinofana kuti Zita taura ramangwana rako. rinodaidzwa Zita rinodetermina kunoendwa. must determine where you go. Kuzuva ranhasi, Today, ndoda kuti mumwe munhu amboprofita March, I want someone to prophesy in March. aprofite April, I want you to prophesy April. aprofite May, I want you to prophesy to May. aprofite June, Prophesy to June. aprofite July, Prophesy to July. aprofite August, Prophesy to August. aprofite September, Prophesy to November September. na December. Prophesy to Kuti mwedzi November and baba December. ndakuisa That mumaoko this enyu. month I'm not putting them in Ngaizare your hands. neprovision. May they be filled with Ngaizare provision. nenyasha. May they be filled Mweya with wangu grace. ngaurarame May my mairi. spirit Nyama live in yangu it. And ngairarame may my mairi. flesh live in it. Nezita In the name raJesu. of Jesus. Unoziva here kuti murume anonzi Jacob Do you know that the man called akaenda Jacob, akadzoka he went and he came nekuda back kwekuti baba vakaisa blessing because the father had put a yaimuchengeta blessing munzira that would keep him in the way, yaimuchengeta kwalabhani that will keep him in the yaimuchengeta Laban, pakudzoka. that will keep him when he was Ndine coming munhu back. anoti ataure mazwi I have someone that I want to say words. akuchengete March, That you February, in February, April, May, May, June, June, July, August, September, October, November, December. Zita raJehovha inhare name of Jesus kune is a strong vakadana tower. zita rake. To those who call Zita upon his name, raJehovha his name. uzitiro His kune name of vakatenda Jesus. maari. To those who believed in him. Handina chandati ndaseta for July. I've not But said ndaisa something for mwedzi uyu July, kuna Jesu. but I'm putting this Handina month on chandati Jesus' ndamisikidza muna November. There's nothing that is But set upon for ndaisa mwedzi November, uyu muna but I'm Jesu. putting Ndiri this month kuprofita. I'm Toti prophesying the to this. provision of November. The provision The of provision November. of December. The provision In of the mighty December. name of Jesus. Mna muzita raJesu. Kune munhu vana baba nana amai vhangeri hana kukurai rongoda munhu anoti Jesu simukai neni It just needs someone to say, fambai God, neni rise with me, walk with me, svikai neni. arrive with me. Chakanakira Jesu What is good about Jesus? haatauri kuti achaitei muna November. He doesn't tell you what he's Anongoti going to do in November. He said, vandichava I am as what I long am. as aripo As long as he's anongova there, waachava. He is what he is. Kukasimuka mhepo anoita zvienderana If the wind nemhepo. rises, it Kukasimuka do what kwakasimuka maronda If anongoita wounds come up, zvinoenderana he will do nemaronda. what is Saka kungoisa according mwedzi wacho muna Jesu, If you put that kungoisa month the in Jesus, month in Jesus, dedicate the month in kungoisa gore Jesus, racho muna Jesu, dedicate the year in ndati Jesus, unopora, you'll be ndati healed. mweya wako unopora, Your soul will be healed. ndati mweya wako Your soul unopora, will be healed. ndati nyama yako Your flesh will be healed. nepfungwa dzako And your mind will dzinopora. be healed. Zvako zvekutaura izvo kuti hanzi my heart is destroyed. You're saying my By heart is who? destroyed. Why should they destroy it when they did not make it? Vanoparadzira ivo vasina kuugadzira.
he who made it from the first akaugadzira must bekutanga maintain it. anofanira kuuchengeta. Ndine munhu wandauta kutaura naye. I want to speak to Usarudze someone. hope nemamiriro akaita zvinhu. Don't lose hope with the Usarudze situation. hope nezvakakutenderedza. Don't lose hope with your current Unoziva here situation. kuti pane zvakataurika pamusoro pako. There's someone that was said upon you, about you. Unoziva kuti umwe wacho haachituko kumhuri. Some of you are now a Vanhu curse to kana your family. vakureceive kurifeya kuomerwa kwemhuri vanoshandisa zita rako. They use you as an They example of a mock curse. you. But ndauya nenyaya. But I'm here with an issue. Ndine nyaya yandinayo. That I have an issue. Yekuti haugoni kugara pabeautiful gate That you forever. cannot stay at a beautiful gate forever. Ngavasangane newe vaamukati. They must meet with you inside. Ngavasangane newe vaamuchi. They must meet with you inside. Uchiuya pafamily functions. Coming to a family Vanhu function. ngavabvunze kuti mukadzi wani. They must ask whose Zvonzi wife is this. ndevaJohn. They say it's Zvonzi for John. wekukurisa asina kuroora. Zvonzi hongu akanaka kudarika vose. Akarongeka kudarika vose. Pamwe pacho kana vakupiwa chinhu chakanonoka. When you are given something that was Ngachiuye delayed, chakazara kudarika chakakurumidza. it must Ngachiuye come. chine nyasha kudarika chakakurumidza. It must But come with more zvinoita grace. Satan manje anokutaurira kuti hazvichaiti. He'll tell you that it's impossible. Ndine munhu wandiri kuparidzirai. There's someone that I'm Ndiri talking kuti to. chirwere chauinacho. I'm saying that disease that you The have, spirit that is tormenting you. that spirit that is tormenting you, Ndine mumwe munhu anofanira kumuka. there's someone who must Akarara. wake from where he's sleeping. Wakaradzikwa hope nemadhimoni. The demons Your put you mind to is sleep. blocked. Pfungwa dzako dzakavharwa. Shoko raMwari rinoti kuna Matthew 9 verse 35. Matthew 9:35. Jesus went through all the towns and the villages, teaching in their synagogues, proclaiming the good news of the kingdom, and healing every disease and sickness. I mean every disease and every sickness. You can be healed. Unogona kurapika. Mudikani, uchitomwa ma-antiretroviral. As you are reading 2060 ARVs, 30 days. 2060 will be Tichirovana together. maoko, tichiti Shaking vana hands. vachata, vazukuru vakuuniversity. Zvinogoneka naJesu. possible in Zvinogoneka naMwari. possible with God. Zvinogoneka It's nemusharukwa. possible with God. Uchiona vazukuru vachikura. Seeing your grandchild Uchiona children growing. vazukuru vachienda Seeing kuuniversity. your grandchildren Uchiona going to vazukuru university. vachichata. Seeing your But vanhu grandchildren vanga wedding. vakatoronga vakati kaviga But ningi. those who are planning to Topedza say, tonoviga ningi. When we are Topedza done, we'll bury tonoviga this ningi. one. Chiri kukurwadza hachikuurai. what is paining you will Gamuchira not destroy you. chiprofita chandauya Receive nacho. this Ndati prophecy. 2060 In 2016, 30 days. we'll still be together. Takabata mudondoro tichisangana kuwimbi. Holding a walking stick, meeting at Tisingachaendi kubasa Wimby. tichidya mari. Wandinzwa prof Nyabasa. Ehe, tetakabata. Uchaura kuti masi ako ari kuona here mudika ndoti angu achiripo, woti neyangu aripo. Tiri ikokoko kuma 8 chakuti. Uri kudhiraivha zviripo kuti gumbo rangu uri kutoda manyuwa harisi kuda voto. Takagwinya. Mumwe munhu ngaagamuchire chiprofita. Receive the Masikati ano prophecy. kungogamuchira This chiprofita. afternoon, receive the Kuti ndiri prophecy. kuprofita That I'm 2025, prophesying to 2055. 2055. Ndiri kuprofita I'm 2070. prophesying to 2070. Zvimwe munhu anga ari kutogadzirira so. Someone was preparing. Rumwe musi ndakambotaura nasekuru zvakati. That day I talked to Ndakavadaidza Sekuru. pandanga ndiri. I called him. Ndikati mudhara uri kufungei. Kandi ndada unovaka kwakatsukunya. Ndikati mudhara gara pasaiti tidye mari. Izvo ungafunga kuti wauda kutora penjeni. Mudhara anojamba, mudhara akagwinya. Ngatingoprofitai 2060 Let's tiende naye. prophesy to 2060 so that we go with Mabhonzo emunhu anonzwa chiprofita. it. The bonds can hear Pfungwa prophecy. dzemunhu dzinonzwa The mind of a human being can hear nezuva prophecy. rakaremekedza chiprofita. Even the sun Joshua respected the akati Mwari prophecy. vanhu ava mati tipedze navo. Joshua said, Zuva "You said we ngarimire must tipedze complete nevana this. ava." May the Kureva sun kuti kana stand still paine so that we zviri finish. normal, Which means if there's something ma-physical normal, laws the physical anofanira laws kukuremekedza. must respect you. Ena unobvunza mbuya Sara. Go and ask Vakanzi vachabata mwana chizvaro chabva chapera. But nekuda kwekuti physical laws But because and of biological physical laws, in biological they laws, submit to prophecy. They submitted to the prophecy. Can I repeat this? That every physical and biological law that you have heard before, it submits to prophecy. It does. Izvozvo ukangoprofitwa so. Now, if you are prophesied, Wangoprofitwa kunzi mangwana unenge wava nemota. if prophesied that tomorrow Zvekuti will be having a munotanga car, maita 10 years saving, zvinorasika. it will
kune vanhu vakanga vati hatichatengi dzimba There are people who say we will not vari no longer buy kutenga houses. mastenzi ekumaruzevha. They are buying stands from Ndauya rural areas. kuzokutaurira I'm here to tell imo muno you. musouth africa uchaita Here imba in South Africa, you imo buy a muno house. Here in South handozviziva Africa, hauna mapepa but I know uchaita that you imba don't have papers, but imo you buy a muno house. muchaita imba Here in muno South musouth Africa, africa you have a munyika house. yevatorwa munomu bhaibheri rovhara kuti pawatsika vadi ndine mumwe munhu ari kufanira kukoshesa sevhisi yanhasi ari kuti ndakamborota ndiri form You 6 say, I once dreamt when I was in Form ndakamborota 6. ndiri musikana I once dreamt when I was still a ndakamborota girl. pagore randakachata I once dreamt but when I hazvina was it, kuitika but it was not ndakuda fulfilled. kuzvimutsa nezita Now I want to rajesu awaken it up. resurrection The resurrection haiuyike kupedzisira doesn't come for the last time. chibereko chasara was resurrected Sarah's womb was resurrected. chimboresurrecterwa pfungwa idzo May God resurrect your mind. resurrecterwa pfungwa idzo ndotoziva kuti pamwe hausi kuenda kubasa I know you but might not go nditendere to work, ndiprofite but muupenyu allow hwako me to prophesy to nditi your pane life zviri kuitwa namwari that there's something that the Lord is 2026 doing. gore ramweya mutsvene 2026, the year of the Holy Spirit. pane vamwe vanhu vasina kuchata There are other unochata people who do not wed. You pane wed. vamwe vanhu vasina dzimba There munoita are other dzimba people who don't have pane vamwe houses, vanhu you have vakaricha houses. menda block There are it's other going people who- away It's going away. inini ndine vanhu vandoda kuchatisa I have people that I want to wed. vakanzi nevanhu mareject That were said by people that inini are ndoda reject. kutovachatisa I want to wed them. izvozvi mapepa angu ekuchatisa vanhu muno musouth africa ndakatomasiya ako kuhome affairs ndine zvimwe zvichembere zvisina varume zvine ma50 years zvandida kuchatisa pana handina wandiri kuda kuitira ndoda kungobohwa satani kungosvika nguva yaunongoita bhaibheri rakazobva pane akabvunza svika ndiani akatadza Okay, who sinned? the parents or the children Vabereki here kana zvikanzi kuti mwana. hapana And akatadza they said no one it was sinned. done for the glory of God Zvakaita kuti to be ukuru hwaMwari seen. huonekwe. Kune simba randiri kungonzwa kuti mumwe munhu There's the power that I'm nhasika feeling. anofanira kungotanga kumutsirwa zvakafa That's kune today vanhu what vane is dead must mafeelings be akafa kune vanhu vane hope dzakafa There are people who kune have got vanhu vane hope that is mindset dead. yakafa There are people kune with vanhu dead vari kurarama mindset. mugive up stage There are people kune who are vanhu in vari the give up kurarama stage. mu I don't care stage There are people who are surviving in the I don't care zvangoita stage. ndizvozvo nhasi svondo rino risati rapera This week before mwedzi it uno ends, wafebruary uno this month of pane February, chinomuka muupenyu hwako there's someone that will chauri be kufunga awakened kuti in your changa life chakafa that you thought it was chinofanira dead. kungomuka nhasi ndanga ndichipiwa testimony Today I was given a testimony neumwe munhu makuseni by someone in the morning. zvikanzi 2 years back He's saying 2 years back, ndakaenda musurgery I went into surgery yanga ichinzi you have 20% chance and they were saying you have of making 20% it chance to go tichivhurwa around. musoro And they were opening their head. paakatadza kumuka When he did not wake up, ndakadaidzwa I was called ndikanogara padhoo rechipatara and I stayed at the door of the ndakabata hospital. huma yangu kudai ndichiti I ndati was saying, anorarama I say he will live. kusvika amuka abuda mutheatre akaenda kuchekup He went for a akanzi you are checkup. completely cleared there is nothing vana baba naana amai mazwi aya These words, anoshanda they work. vamwe venyu pakati penyapo Some of vana you, vamazadza mudzimba kudai kakari katsamba kavakangonyorerwa ndigokuonaiwo zvemanheru kana tapedza chechi ndigokuonai vamwe venyu mune vana 4-5 mudzimba hamuna kumboudzwa imi kunzi I love you vakangonyorerwa katsamba kuti kana tapedza service ndigokuonaiwo pasango iro vamatoonekwa bva zvapera makangoisa 2 weeks later kuti ndine pamuwiri nanhasi vana vatozara katsamba ikako kakangonzi kana service yapera vamwe vachienda nekude light imi endai nekude dima uko kako katsamba ikako ndokazadzaimba ende varimo vari muno vana mai vanopurirana nemi vakapfugamirwa vakanzi will you marry me togona kuona 0.00% muno vazhinji vakangonyorerwa katsamba mazuva edu vanhu ainyaraka munaitsimara kuita pamuwiri asati ati ndabvuma waizongonzi ukanyaronza ko hamusi kutaura neni wani woziva kuti o shasha uda kutaura neni ndoda kukuudza kuti iwaya mazwi atiri kutaura naye
ndakapfeka suti ino saying. yeblack Wearing anogona this kushandura upenyu hwako might transform your kushandura life. kuhushandura Transforming your life. kutohushandura kuita chimwe chinhu Transforming your life into something. izvozvizvi mazwi Right now. andataura iwaya These words that I've said atoporesa umwe munhu has healed atotengesa someone. umwe munhu imba Has made someone to atorapa buy umwe a house. munhu Has kuna healed ari someone. kuroorwa nemazwi There's iwaya someone who's going to kuna be ari married with kutenga these imba words. nemazwi iwaya There's someone kuna who's ari going to buy kuita a house with these bhiriyoneya words. nemazwi There's iwaya someone who's kune becoming a mwana billionaire with these achaita words. zvinoshamisa There's a child who's going to nemazwi do iwaya amazing things because of these words. iwaya mazwi anangotaura These words that I was saying, why handina kumataura ndiri ndega I did not speak ndiri them on my own. kumataura ndakamira mutsoka dzamwari I'm wamasimba saying them ose standing in the ane spirit of tsika yekuita we zvinhu have a system of doing things. jesu anongoti kuna Bartimaeus, Jesus says to Bartimaeus, watopora we are healed. obva atopora And he was Peter healed. naJohn naJohani Peter naJohani vanongoti Peter pabeautiful and gate John say, at John, simuka udi famba arise and kune walk. pfungwa dzandiri kutotaurira ngadzisimuke dzifambe Eh, amaidzokerai minds that mumba kana manga makaramba back into muri the mumba house. izvezvi ndiri kukubaya ijekiseni ramweya mutsvena I'm uchatanga injecting you with kumuka mafeelings achamuka appetite ichatsoka simba richatsoka nezita rajesu in the name of Jesus. haugariri pasina kune vanhu vakati handina chandinoita ndiri kurijusa ndoti uchaita zvese nezita rajesu uchararama nezita rajesu survive in the name of chirwere chiri Jesus. munyama yako The disease paunorara in your body. ukamuka une usisina kana When you saini sleep and wake ndine up, you know- zvirwere zviri kubuda I have ndine diseases mabhonzo that ari are going- kudzokera panzvimbo I've got ndine bones that are going in place. unoziva kuti pane vamwe vanhu vanoda kutanga vamanifesta And there are people iyo who zvikana start vairota zvidhoma nenyoka Before you dream of ndikukutaurira those nezita rajesu hauna chaucharota futi you will not dream about it hauna again. chauchasangana nacho You will futi not meet it again. hakuna chauchabata ndikutaura semuprofita wamwari mazuva ano ndiri kufarira kuenda kugomo ngofarira kunamata izvizvi ndichitaura so ndine munhu wandiri kutodzinga chirwere tokudzinga chirwere izvi kune munhu iwo mwedzi unoyu ndiri kukubaya jekiseni uri kunobata pamuviri haugoni kuramba uri ngomwa ndiri kuti muna february muno mune vanhu 5 vari kutakura nhumbu february uno pane madzimai 5 There are ari 5 kuita nhumbu ladies who are going to be pregnant. iwo mwedzi uno kune 5 vanhu haufi wakateerera futi unoswera uchiti handibati pamuviri izvezvizo 5 vanhu vari kubata nhumbu dzafebruary march april may june july august september october november ndoda kuti ropafadza ndisati ndadya yechristmas kufanira kunge wane mwana rega kuswera uchipedza nguva uchiti ndiri kutraya ndiri kutaura even usina murume unoenda kumurume nenhumbu yacho because handiti hamurongeki chanhumburiswa unoenda wane nhumbu chajoina vamwe vakaenda nenhumbu vese vasina varume vachembera muchita basa rechihure nhumbu iri kubata muna even mukapfeka muchaita nhumbu vakadaro mouya kuno ndokuropafadzai baba takapfeka but yakabata muri kuita zvemisikanzwa ndini ndadaro kana uine kwokumangara enda kune vamwe vanhu tsikombi dzine varume vasina kudeclare izvezvi vese vari above 30 ukangoita musikanzwa chete misikanzwa iyoyo ndiri kuiropafadza kune vanhu vari muno uda kuswera uchinetsa vana mai vachikunamatira uzvigadzirisa kune vana baba vari muno even uine unyope hwakaita sei svondo rino ndiri kuprofita muupenyu hwako uchawana basa rinoitawo kuti utenge imba uchawana basa rinoitawo kuti ugare zvakanaka even uine unyope hwakaita sei uchatsvagwa nedenga iwo muna february munomu kune marovha 15 afana kuwana basa february munomu 15 vanhu vakagara kumba vanofanira kuwana mabasa ngomuka ende vamwe vacho even usina kuapply uchatsvagwa taatichifunga kuti mushande pakati kune vakadya chingwa nehoyo vasina kumbozvirangarira vakangodyira kuti vakateera jesu kurenje iwe uri kungosimukira kuti wauya kuchechi nhasi ndoyauchasimukira iyoyo yokungoti wauyawo kuchechi nhasi pasta vachitaura kuti unoziva kuti kune pfungwa dzakafa dziri muno kune pfungwa dzakafa dzinofanira kumuka
kune mweya iri munhu yakafa inofanira kumuka, kune mitezo yemuviri yakafa. Maziso ako haasi kuita zvakanaka, makumbo ako haasi kuita zvakanaka, nzeve dzako hadzinyatsi kunzwa. You are healed. You are healed. You are healed. Zvinditaura kudai so, munhu ari kurwa neni so, munhu ari kurwa neni so, kunyatsonzwa kuti mufundisi warasika. You keep in perfect peace those minds are steadfast because I trust in you. Kune munhu ane pfungwa dzofanira kusimuka. Your mind has to be revived. That which is good need to wake up. Kune vanhu vakambonyora ma-resolutions. There are people who once wrote resolutions. And they disappeared. I want them to wake up. I want them to wake up. I want them to wake up. I'm here in the service to wake what we is have dead. people who are sick in the church, and they are very sick in the church, and the pastors are quiet. Do you know my job is to speak a word to you? Ndikatoenda kuindustry narasika. If I go to industry, I'm set apart to speak a word to you. I'm set apart to speak a word to you. Pane musi wandainamatira kune vanhu vekuti marriage yako yakafa, uchibuda munomu uchaona message 2 pages ichanyorwa kwauri. Munhu achizvininipisa, achikupromisa fireworks. I'm prophesying that. I am speaking that. I am speaking. Ndindadaro nezvidhoma ndiri kutozvitaurira, nemweya yetsvina ndiri kutoitaurira, nemweya yenharo ndiri kutoitaurira. Kune vamwe varume vari munhu vakapiwa mwoyo yedombo. Mira ndikuverengere vhesi ndibva ndauchinja. Une hutsinye kuvana, une hutsinye kumukadzi. Mira ndikuverengere vhesi. Ndichipedza kuverengera vhesi ndobva ndakuprofita. Ndapedza kukuprofita wobva wanochinja unhu wako. Pane vhesi iri kuna Ezekiel. Ezekiel 36:6. I will give you a new heart and I will put a new spirit in you. I will remove from you your heart of stone and I will give you a heart of flesh. Kana wena murume akaoma moyo daidzira amen. Ngachinje moyo iwoyo. Moyo wedombo ngaushanduke. Moyo wedombo ngaushanduke. Mwari kwari koko even akabata bhawa. Mweya waMwari ngaumupfeke. Mweya wemoyo wemoyo upinde maari. I will remove the heart of a stone and I will give you my spirit and the heart of flesh. There are people here who've got a heart I'm of a stone. changing that heart. Through the name of Jesus, I am transforming your heart. Kungofara so waomesera vanhu. Kungonzwa kunakirwa vanhu vakaomeserwa. Kuna anamai vari munhu vane hutsinye vasingaite ma-devotions. Kuna anamai vane moyo yedombo vakaoma moyo vasingashande pa-devotion. Vakabirwa nyasha vane miviri inoshata panguva dze-devotion. Ngaishandurwe naJesu. Wanga kana wanga usiku china ka usitombodzoti utaura nezvita toenda kuseri. Ndati vana mai vese vakabatwa pamweya vasingagoni zve-devotion masikati ano kukuprofita. Chibuda munomu unenge vashasha ye-devotion. Vana baba ndichakutsanangurirai kuti devotion chii next week but one. Whether uri kuzviziva kana hausi kuzviziva, ndoda kukuprofita. Unoita moyo wedombo panguva dze-devotion. Zvakangonaka ndiri kushanda nemadzimai chete.
mugoudzawo vamwe kuti devotion chi. Sataure youth ichinzwa. Ndinomwe munhu wanda kunyengetera. Unoziva kuti kuna vanhu vakabatwa naSatani vakabirwa nyasha. Ane muviri wedombo, ane moyo wedombo, ane pfungwa dzedombo. Whatever you think, it's emulated at making it difficult for the next person. Mwari ngaakushandure masikati ano. Mwari ngaakurangarire masikati ano. Uve ne a heart of the flesh, a heart that is sensitive to the spirit, a heart that can sense the spirit. Ndoda kuti munhu ambotanga kunamata masikati ano. Umbotanga kunamatira zvese zvakafa. Every dream that has died, I've awakened it up. Kana makarota muchienda kumaholiday muchidini, I want that to wake up. Kana makarota muchiparidzira marudzi, I want that to wake up. Kana makarota muchivakira vana, muchitengera vana dzimba, I want that to wake up. Kana makarota mubereki, when you dreamt about your children in wedding gowns, I want that to wake up. I want you to pray. Kana zviri kukuremera uya ndikupe nyasha dzacho kuno. Ndinongokubata because inini nditori nadzo nhasi. Ndakadzitakura kudai dziri mumaoko angu. I want your mind to be wakened. I want every part of your body to be healed. Vanorwadziwa nemakumbo ngaapore. Vanorwadziwa nemaziso ngaapore. Vanorwadziwa neBP ngaidzikame. Vanomwa mapiritsi eshuga ngaidzikame. Bude mauri. Tanga kunamata. Nyengetera. This church is big. If the person close to you is not a confidant, move away. Tanga kumbona mata. Kana waremerwa uchida simba rakawanda uya kunoko. Ndokuturika ruoko ndiripo. Kana ngokubata ruoko nhasi. Zvochinja chete. Aurambi uchikwereta. Aurambi uchitambudzika. Aurambi uchidzungaira. Kune munhu wanda kuti achinjwe nhasi. Simukai musana wangu unondirwadza. Pfugwa kuona makawanda. Kuona ndokupedza. Pane munhu anofanira kutopora. Pane munhu anofanira kutochinjwa nhasi. Hazvigoni. Haugoni kuramba uchiuya kuno kuchidzokera kumba zvakadaro. Mwari wekudenga kana mandinzwira nyasha. Sesimba ramakadzikisa paGibheoni. Kuti zuva rinomira. Ndiri kudeclare simba raMweya Mutsvene. Zvirwere zvemarudzi, pfungwa dzakaparara, hope yakaparara. Pandiri kuvabata musoro kana ruoko, Mweya Mutsvene nezita raJesu. Tanga kureceiva. Kune vanhu vari kureceiva mabasa. Kune vanhu vari kureceiva healing. Kune vanhu vari kureceiva restoration. Mweya Mutsvene ari zvaari kuita. Ngomugamuchira. Mweya Mutsvene take over. Chingomugamuchira izvezvi ari kutokuoparata panorwadza, ari kuoparata pfungwa dzakaita give up. Pandiri kuti 1, 2. At the count of 3, pane simba rofanira kungokupfeka. Handina chandauya kuzokupa. Ndauya kungonoreleasa simba rekuto kune zvirwere zviri kubuda. Kune mhepo dziri kuparara. Nezita raJesu Baba ndiri kureleasa the power. Hakuna chinoramba kwauri Mwari. 1, 2, 3. Receive it. Nezita raJesu I release the anointing. Ngazari izvezvi muzita Munosha misa timime Messiah. Munosha misa timime Messiah. Munosha misa timime Messiah. Munosha misa timime Messiah. Baba munosha misa timime Messiah.
abandimime Messiah Baba munosha misawo Baba munosha misawo Iwondimime Messiah Baba munosha misawo Baba munosha misawo Imindimime Messiah Baba munosha misawo Baba munosha misawo Imindimime Messiah Baba munosha misawo
Messiah, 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 unoshamisa, ini Messiah, ini unoshamisa, ini Messiah, unoshamisa, ini Messiah, Mama unoshamisa. We are in a pano, Tino kudai taishe. We are in a pano, Tino kudai taishe. We are in a pano, oh ishe. We are in a pano, Tino kudai taishe. We are in a pano, Tino kudai taishe. We are in a pano, Tino kudai taishe. We are in a pano, oh ishe. We are in a pano, kune vanorwara ishe. We are in a pano, vamwe vanorwara ishe. We are in a pano, vamwe vakaremerwa. We are in a pano, oh ishe. We are in a pano, vamwe vanotsvaka Mwari. We are in a pano, vamwe vakaneta ishe. We are in a pano, vamwe vanorwara Mwari. We are in a pano, ishe. We are in a pano, oh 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 ishe. We are in a pano, Tino kudai taishe. We are in a pano, Tino kudai taishe.
Jesu mawoko. I want you to believe and I want you to trust in the Lord that 2060 ureuriku wakasimba uchifamba uri mutano ingotaurira mazuva ese ari pakatapa kuti ini 2060 ndendiripo ndichidya ndichigeza
ndichifamba nemota ndiri mutano 2060 mazuva ese ari pakati apa ngaanzwe 2060. Just believe kuti January, kuti February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December, the provision is there. The Lord's provision is there. Ingotaura mazuva. Do you know what times people do? I prayed for one of my sister's daughter, and I said to her, you go to college. When the mathematics report was 31, but she is a tertiary college. Sometimes if you prophesy, the journey may be long, but prophecy will never die. It will come to pass. One thing with us pastors, sometimes we don't even give you anything. Sometimes we don't even go with you to work. We stay home. But when you go there, and I've prophesied, you are going there, you come back, even ukapina mugoti, you go in, you come back. That word is sufficient to see you through. Kana tango bvumirana. Bible roverati kuna Matthew 6. Chavasunga panyika Peter nekudenga chadini chasungwa. 2060 unauripo. Storipo. Kwete uchifamba netsoka ayo. Short drive. Uchimwa tiine sugar. Uchidya nyama ine mafuta. Toda kunyararidza zvinhu zvenonsense zvinana BP, zvinana diabetes. Iwe isama spoon ako 5 imati yako ine sugar. I grew up in the store na sugar yacho emahewu. Wondiudza kuti hanzi usamwe coke unofuta. Iwe siyana nini. This is my moment. This is my chi. Taurira mwe munhu ari padhuze newe kuti gore rino zvakaringana. Because ndatomuudza March, ndamuudza April, ndikamuudza May, kuti the provision should be there. Mweyabutsvena aitaura neni achiti if you want something, prophesy. If you want to receive it, declare it in the spirit. Do you know what happens in this? People, they are thinking they are going to heaven. There is no heaven that you are going to go. Heaven is not a place. Heaven is a realm. You can go in the realm of the spirit and come back into the physical realm. When we die, you get in the spiritual realm. And when you need power, unofana kupota nachifaranga charadanzi akanzi ausimprofita. Asi ukati fambe fambe womboprofita wozoita mambo. Ndine munhu andiri kuudza izvezvi. Shamwari, pane zviri kuitwa mwedzi uno zvisina zera newe. Zvawanga uchifunga kuti azviitike, uchangoona zvakuitika. Unoziva kuti kana Mwari akuita zvinhu ka unoita seunorota. Muna February 2008 ndakamuka ndikaenda kubasa netsoka. Ini ndakangoita mwedzi muno mutisina mota. Chete nchipa kuZimbabwe. Payout yangu yese ndakaiendesa kune vakatisa kuZimbabwe taita zvema payout. Kuno ndo munoti magrand. Ya ndakapiwa payout yangu yese vandaiendesa kuchechi. Vandaiudza kuti inini handidi kufamba netsoka. Pandakasvika kuno ndakapiwa Toyota Taz. Ndo yandaifambisa. Mumwe musi vandaitorerwa yaenda kuproject. Vandafamba netsoka kuenda kuJoburg. Kona hani cook and claim. Ndo pandaishandira. 4:30 ndichifonerwa kunzi uyane kubasa. Ndikati ndaenda ndisina mota. Zvikanzi you are an employee. I said come to work. Shika babasa. Kana mukuru webasa achiti mota iyi ndakupa
kusvika wazotenga yako gore rauchatenga unongobhadhara insurance ndeyako haupe munhu maki unogara nawo. Ndo mota yandakadhiraivha kubva muna February 2009 kusvika 20 takazotenga mota yedu munani 2011 muna October ndo patakazotenga mota yedu tikadzosera tisina chatabhadhara. Kuno munhu ari kuti hauna mari kana uine zvavatenda musevhisi inoyi hazvinei nezvauri kurarama ngazvingonoita sezvandareva. Wanzwa zvandiri kutaura sezvandadi. Pane dzimwe zvinhu zvinofanira kungoitwa usina kukumbira. Pane pamwe paunofanira kungomuka wobvunza kuti ndini here ndiri kuita izvi. Kune zviso zvofanira kungodhiraivha zvisina kufitwa nenyota. Kune vanhu vanofanira kungoitirwa zvakanaka. Kune vanhu vanofanira kungo unoziva kuti musi unoroorwa unofanira kungoita drama. Kuti murume wacho anenge anorwara perfect ari kurwara ndinaye. Taura umwe munhu kuti zvikasashamisa haazi Mwari. Zvikasatongoshamisa vanhu haazi Mwari. Pane zvinhu zvinofanira kungoshamisa vanhu. Kuti mati mwana wamai Dorothy. Zvonzi mwana wamai Dori auya nemota zvonzi akwereta but uinayo kuswera mangwana wobva uya futi nayo wobva wanzi ndeye murungu. Even kanzi ndeye murungu nendakaigarira steering ndichidi chienda. Wodza mwe munhu ari padhuze newe kuti ndoda kumboshamisa vakanditenderedza. I want to be a miracle. I want things to happen. Shamisa vanhu. Isu vana Teresia toda kutomboshamisa. Mboshamisa so zvichiita so. Wodza mwe munhu ari padhuze newe kuti ndiri munana. Inini ndiri munana. Ndinorarama zvemunana. Someone doesn't believe that miracles can happen to you. Miracles do happen. If anyone would want to receive Jesus Christ for the first time, when we come to give offering, don't go back. Just come and give offering. When we are giving offering, I'm also asking Tafara beofoniangu. We are tizopa offering. Tichimbirwa imbopawo kunashe kana unga usati wabvisa your tithe. Honor the Lord with your substance as the Lord blessed you. Uyai tizopa kunashe. Uyai tizopa kunashe. Mwari ari mubatsiri wedu. Uyai tizopa kunashe. Nekukurumidza tichiimbirwa. Uyai tizopa kunashe. Iyo yo yo taropafadzwa. Iyo taropafadzwa. Iyo taropafadzwa. Iyo nemuzita ra Jesu. Iyo taropafadzwa. Iyo taropafadzwa. Iyo taropafadzwa. Nemuzita ra Jesu. Iyo yo iyo yo iyo yo iyo yo nemuzita ra Jesu. Iyo yo iyo yo iyo yo iyo yo nemuzita ra Jesu. Taropafadzwa. Iyo taropafadzwa. Iyo nemuzita ra Jesu. Iyo taropafadzwa. Iyo taropafadzwa. Iyo nemuzita ra Jesu. Yo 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 nemuzita ra Jesu. Yo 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 yo
down here. Zita ra Jesu. Hallelujah. We are waiting for one more member. The word of God says, if anyone decide to commit their lives unto the Lord, to give it unto the Lord, heaven will celebrate. Vanhu vazhinji vanozoti heaven has gained when someone died, but heaven has gained double when you receive Christ, because you are doing what he came to die for. And it's a great moment when you do it with boldness. May a miracle and the grace of God follow you. Let this year be a year that is set apart more than any other year that you have lived and any other year that you live again. God is going to uplift you. I want you to raise your hands and repeat these words with me. Timwari vari kudenga, kubva nhasi ndinokugamuchirai saishe wangu namuponesi wangu. Ndinoisa upenyu hwangu kwamuri. Ndinoramba Satani nemabasa ake. Ndichiisa upenyu hwangu kwamuri. Garai mandiri, ini ndigogara mamuri. Ndibatsirei kufamba, ndibatsirei kurarama, ndirege kufamba ndega, ndifambe nemi mwehari. Muzita renyu Jesu. Amen. May I ask the elders to come and pray for them? 5 elders, let's come and pray for them and lay hands on them. 5 elders, we are tinamate mwari vatitire zvakanaka muzita ra Jesu, tichiimbirwa, tichinamata. Namuwana namazuva ekupedzisira